Hi guys, hello guys, how are you guys? Hey guys, hey guys, hey guys. How are you guys? How are you guys? How are you guys? Pizza guys, kwa pizza. Kwa pizza. Cheers guys, cheers, cheers guys. Cheers. Hi Zeb, Joyce, Mount. How are you? Right. The guy in the garinda pinira number. Vaya varikuda ku vaitwa dama prayers chi 263 nanatukangana kupai 263 77 46 4627 27619. Right. Mascara say go guys. Mascara say guys, mascara say kuru pisa mira di dzimwe chilaiti chikutondodzera kupisa. Yeah. That's better. Mascara say guys, mascara say how are you guys? Muri say guys. Muri say guys. SIS MELLY my adverts. My adverts I just say musazodakwa. Ende taura ako ne grazi wani chairo gonya ataura zvako. Ate chimota mbijana. Kona si Friday ka. What are you wearing, SIS MELLY? I'm wearing a dress. It's a dress. I'm wearing a summer dress. It's a dress. Chiri kumarara Paulina, I love you so much. Kuva funanzi. What are you doing here? Hello? Hello? Taskara mascara say. Taskara mascara say. Matofona chitoindire nyimberi nenyaya. Ndaunati muri kutaura. Muri kuda kutaura. Ma? Chito magona chipinda iwora chitofamba ine bhora tuone. Zvakamira sei confession yakamira sei? Muri kuda confessa chimi makaitei? Zimene ndikakureurura nyaya dzemuchoro idzi. Reururai. Ndiuyo SIS MELLY gore ra 2016. Ndaona bhangu wangu pagroup. Aiwa na bhangu chabana na chawirira kana. Ari kuDurban ndiri kuPretoria. Takafamba nebhora tichiwirirana zvinhu zvesebho. Muna papa ndinozi chepa pa lockdown. Muna September. Heritage. Heritage, Heritage. Yanga iri September nditi. Avawo ndakuya zokuona baby. Atauya taonana. Tafarirana. Chabva chatotsva SIS MELLY. Hapana kana kondo. Mama danangu yakareba zvakadii? Ndakamwana 2016 I think muna January February. Alright. Zvazi zvekudanana pafoni kai zvatsanzira tamboonana. Okay, saka musi wamakaonana imomo mama toonana. Mukabva matochirega chitongoita. Ndo vatatochimhanya. Asimhanya. Munhu ndobva adzokera. Ndobva azodzoka futi ya 2018. Uda kupama. Akadzoka azogara nemuzukuru wake kuJoburg. Alright. Vatachipama. Ndobva ndati ndane.
munhu wangu ndakamubvunza une mukadzi here anoti handina mukadzi but munozwa kuti pane zvimwe zvokuti munhu anogona kuti haana mukadzi ka asi kune zvimwe zvausi kunyatsoona zvausi kunyatsonzwisisa because akazi ngaenda kuzimbabwe aenda kuzimbabwe communication yedu yanga yaita kunge yadzika chaigona kungoti morning waswera sei chete manheru offline yake kazhinji aiwanzoita kuma7 ukamufonera haapike foni unomubvunza chikondiro chaatadzira kubata anokuti kuti handira kuinzwa neiwe saka chaunogona kunzwa chii okay bva zvapera paakadzoka 2018 vana mutinda ane nhumbu wangona iwe SIS MELLY huri harite nhumbu ishana ini huri ashawo right ndobva ndamuti ndane nhumbu mina ndaona munhu wandaida handiti ndaitomuda zvekutomuda chaizvo kutoti chero dai kuri kutoti akanga atoti ndida kutokupa mimba ka ndaitobvuma because ndaimuda right mama nyatsoshandwa pamakasangana ainyazotaura kukuroora kushanda anoshanda SIS MELLY magutsikana kune varume vanosenza ndobva muti ndane nhumbu pai 2018 muna January ana mundane ndane nhumbu akuti mwana waJanuary anozvarwa September iye muna March akabva aenda kuZimbabwe iye akanditi mukoma wake vaita tsaona akabva todarika nekupretoria achindiona vatonditi mukoma wake vaita tsaona saka atonzi uyakumba izvozvi nekuti Zimbabwe hazvina kumira mushe asi ndakamubhilivha alright but ndaibhilivha nhema because ndofunga yakanyatsoona kuti andozi kuti anogara kuZimbabwe ka zvakanga zvisingabudi okay munhu ndobaaenda March, April, May, June, July, August, September hakuna munhu kudzoka iwe ndoya next week apa kutodhoja mimba yanga wakuti yakuda kusvagwa iyi apa nhumbu iri kukura haisipo hayo iri kukura yasi haipo nhumbu haimire kukura muna September pera kwaSeptember vana muti ndakune mwana muroora wangu anga ane mwana vana muti ndane mwana kwaita mwana musikana kuno baba vakabva vapembera mva ndavatumira mafotos emwana vavaisa mwana pastatus paprofile papi mwana ari kuiswa ko mwana hamire kukura ka SIS MELLY ndaingoenda ndichinoona muroora wangu ndichitorwa mafotos nemwana tichichidya pekutorera asingatorera mafotos panzvimbo 1 kaichinja uri kubve ndakaone mwana ati chaizorwa ndechekuti waitoka muti mari da kuchengera mwana chakati mari yake yaizouya paakunzwa kuda iye handizoti paari kunzwa kuda here kana kuti paanenge awanira but aikudzwa kuti ndokutumira mangwana SIS MELLY kubva 2018 19 20 21 22 now it's 5 years baba vari kuchengeta mwana 2020 lockdown paipai zvinhu zvakazenge zvandiomeroka shaona ndadzingwa basa handira chepa mwana zvinhu zvakaoma iye kunogwa hatsi kuuya inini kuZimbabwe handiende zvekumhanya Zimbabwe handiende zvekumhanya 2020 vandakaenda kuZimbabwe handira kana kubvira ndatombomutsvaga kana zuva 1 kuti ndauya because ndaitya kuvhunzwa mwana 2022 uno ndaenda kuZimbabwe handira kana kubvira ndatombomutsvaga kana zuva 1 ndinotya kuvhunzwa mwana but mwana ari kuchengetesa ndekubva 2020 pazvanga zvaoma zvinhu iye akabva atenga mota yekufambisa tenga bhazi saka zvinhu zvese zvake zvanga zvaakuringana akatenga bhazi anochengetwa SIS MELLY akatenga bhazi une mari akatenga bhazi rake saka aiwa mwana wake ari kuchengeta
but ndakutya manje SIS-MELLY akazochuza mwana ndauda kuona mwana kana kuti handi tinotoresa mwana bheti nokuti last time takambotaura zvekuti tinoda kunotoresa mwana bheti ndindakanga ndatoitanga nyaya yacho akati uya titese tende tinotoresa mwana bheti saka apa ndakazomunyepera ndikati sisi vangu vati hazvito kuti ndifambire mwana asina pasipoti saka ndofanira kutanga ndatoresa mwana achii pasipoti ndiri kunuku but mari haisi kubuda manje mari haisi kubatika ndobva ndipa $100 zvikanzi mari yepasipoti akuzobvunza kupasipoti saka apani musi wakazonti amai mimuri amai vemadhirama imi ndobva angonyarara akati ko ndaita madhirama ndaita seranzi kuti kuitira madhirama saka ndisiuza kuti paari kuti kuitira madhirama ari kuona kuti hapana mwana here kana hapana zvokumboti saka unoti kana achizati hapana mwana anokupirei mari iye asingasakuoni 5 years asi hamusati maonana ari kungochengeta ichi mwana wangu zverudo rwenyu rwakatopera kaini yanyaya yekuti mukusangana pamwana mkola munin'ina wangu rega ndingandakudza iyi ari kutamba neinonzi dangerous game unoiswa banga kola kuchengetesa munhu chinhu chisipo 5 years apa uchiri uri kuplana kuramba uchindira mberi kuti achengete mhepo aiwa handichatozvidiwo SIS-MELLY nekuti boyfriend yangu ndinogona kuzonetsanawo naye kwadi kuchudza murume uyu wadi kuchudza murume uyu chokwadi ko pasipoti ai tinotora sei pasina bheti remwana kuti handina green SIS-MELLY handinokuona ndo pari kundinetsa handina muchangamo zvokuti munozva kuti baba vemwana handiti mwana izvinozvo ane 5 years mwana hakutaura kuti haana kana musi wanomboti nditaurawo nemwana haana musi wanomboti ndira kuita vhidhiyo call ndione mwana manini madii kuchingorega inyu game racho kadai zvaingogona dii machingomubhuloka zvingopera hazvichingomubhulokai kana kungomudza chokwadi munyorora tsamba rekuti hakuna mwana kunomubhuloka yenyu elisa ziva chokwadi nokuti muri kutamba a dangerous game but game yari kutamba imagine kode yanga iranjadza kweri kutambwa iwewe iwo risisiva njadza uzoziva kuti ndozviri kuitika unoita sei munhu mukadzi unomuita sei zvinobata SIS-MELLY but apa ndikamu kuti hakuna mwana ko akazoti mari yangu yese yawakadya zvitori nani abvunze mari yake pane kuti aramba achichengeta mwana mari yozoramba ichikura zvitori nani akototsvaga but kuramba kudii saka wodii wonyarara oramba achingotumira mari apa ndandakufunga kuti handichamubvunzi kuti mari handiti ko kana akaramba achingotumira usina kumubvunza onyarara ndione kuti andoitora SIS-MELLY nditori nenhamwe saka uchiri kuda kupinda mugemu racho kauchiti mari uchiri kuitora indatiudza munhu chokwadi kuti hakuna mwana iwe wakandinyepera kuti wewe haunawo mukadzi ndakanga ndazvibata kuti nemukadzi saka ndaidya mari yako ndoda kukaurisa zvitori nani shuwa zvitori nani kuti udaro kuti ndakatoona kuti une mukadzi saka ndine ndoda kukaurisa because wakandirwadzisa waindinyepera kuti una mukadzi saka ndaida ngokubhowa kukurwadzisawo but gemu racho handichadi ngari ndaperera pane ndane munhu wanguita zvelife yako mba kwakusiyana nini nokuti wakajoina zororo polisi ugare uchitarisa kuti iri up to date ugare uchimeka sure kuti zororo yako iri up to date my sister because ndikona tichinda newe kuZimbabwe manje uri mukofini ukaramba ega iwe uchatevera kwakuZimbabwe uko uri mukofini hani ndiko musha kwako kwatonokuviga but kwandogara hakuzive kai saka unozati vana kusangana even after 20 years kumusha kwake nekumusha kwangu zvakatosiyana but pamaidana nani maiudzana tindobva pakati handi maiudzana unoona kana masisters akomukomedza kushanda kutokwisira marest in peace in advance unezuka marest in peace in advance nokuti gemu rari kutapera rina kumira mushe kolaudza munhu chokwadi ndipe namba ndimuudze kuti waitamba nemunin'ina wangu iwe wakamunyepera saka nesiti akakunyeperawo hakuna mwana gara nemukadzi wako ikoko bira utongomudza tingomudza chokwadi ndipe namba timudze uchafira iwo $100 auri kudai kupuwa iwaya ndozomudza ikanimbotanga ndagadzirira ndogadzirisa ndozomudza but kona tendi apa ndizopera SIS-MELLY ndikandogona
Rosha mari kuipedzisa. Saka uchiuda kuramba uchitora mari kuti upedze stand yako. Wakabapisigwa mumba. Unoziva vanopisigwa mumba vaya. Unoziva. Yeah. Aiwa, unoziva zvauri kuita kole. Wango yako kuti uita confession ungotudza kunyaya yako yauri kuitaka asi chokwadi chipa usati wada kuregedza murume uyu. Ena usati wada kumuudza chokwadi uchikuda kuramba chidla mari yake. Aiwa izvozvi chimerika ndikumbofungwa ndomuudza like how. Ndakupa track strategy yakanaka kuti wakati munhu yakakunyepera kuti handina mukadzi handiti iwe ukasaona kana mukadzi akakunyepera chemera samba rodzoka. Saka iwe unongobatirirawo ipapo woshandisawo izvozvo. Zvamukadzi ndakatozozvora kuti mukadzi ariko because hakuna munhu asina mukadzi anokudza kuti haana kunzwa koya wafu. Saka ndozvaunongoshandisawo izvozvo kuti indakazvibata kuti une mukadzi saka indakatambawo iyi saka square zvainzana. Alright, it's maybe. Good luck Kola. Good luck. Asi kana makufa mugare matiudza kuti haufa tizive kuti tosvamisa senyaya dzacho kuti tichatakura katinda neyokusha. Tinoda kuzati nyaya dzacho haufa. Mugare makanyora Kola. Muinyore urenyu moviga pamunoviga utati muso kunzi madai isusu tikasvika madiaries todza kuti pane tsamba iripo totangira ipapo. Alright, sharp. Right. Do confession yekutanga iyo. Confession yekutanga, right. Unamba dzandapina apo guys. Antika ndedzaya varoda kuenda kuma prayers. And anotanga mangwana. Ma prayers anotanga mangwana Sunday, mangwana Friday. Nasi Friday, Saturday, Sunday. Saka tora inamba idzi mugare mabvunza kuti zvinofamba sei modididi varoenda ma prayers yava. Inamba dzandaisa idzo. Musazofona pa namba idzi muchitiura kuti tiri pashow, hatisi pashow. Anditika chadzibvisa tisa namba dzeshow. Right. Saka vanga vane ginger Kola yekuti vari kuchengetesa munhu mwana asipo. Antimaona vakanyepera munhu kuti ndakaita nhumbu. Vakanyepera munhu kuti kune mwana 25 years. Ndisingazivi baba kuti 5 years dzachona vachingochengeta zvinhu chavasingaoni. Mufungwa dzavo dzinodhonza zvakanaka here. Handizoziviwo ipapo. Anditi asitangoti taudzawo munhu chokwadi kuti pano it's a dangerous game. Kamuchida kuona kuti varume havafungi panguva iyoyo tamba ine zvakadai. Anozofunga wafa iwe kana kuti wakuvara iwe kuti ndakaitei asatokuvadza kana kuti watofa. Animaona. Saka cheers guys kune vese vari kumwa right. Nasi Friday confession by public demand. Ndakumbirwa nevanhu veku YouTube. SIS MELLY if confession yarova ku YouTube. Kune team reku YouTube rakatowanda zvekudaro. SIS MELLY ku YouTube kuma confessions chinguri makaguma ndikati alright no problem. Kunge vari ku YouTube vanoda ku confess. Ivo vari ku YouTube. Tiwireiwo. Right gaiti we umatofona ndasati apedza kutaura. Tinzo kuti zvakamira sei. Avadona gaiti tene call yake. Tuno tishakamira sei. Right, kana unochauda kuconfessa guys, uya uconfessa uchitadza kuregera munhu. Hello Kola. Hello, SIS MELLY. Ndiri right muri sei Kola? Ndinosimba SIS MELLY ndinoda ukakureurura asi ndakazvita ndichiri mwana mudiki. Reururai, makadikana muchiri kutozvitaura muchiri kuzvifunga zvichirimo mamuri reururai mupone. Ndakakurawo ndichigara nambuya hanzvadzi yasekuru. Saka zvadaro kwedu kumusha tinorima kotoni. Saka ndagara nambuya vanobva varimo kotoni yavo kwakuri kudhara ndingona ndi25. Saka mozoti kune kotoni yekupedzisira yemombe dzakusundirwa iyaya. Saka vakapfeka kabhero kavo ndobva kaitawo hafu. Asi kakasati kaenda kutengesewa. Saka ini zvandakaita ndakati rega ndimboona kuti kotoni kana ichitsva inotsva sei. Ndobva ndabatidza SIS MELLY. Ndabatidza kudaro SIS MELLY pfungwa dzekuti chidzima dzina kuuya. Apa mbuya vaya vanga vari chitandara nevamwe. Zvadaro SIS MELLY kotoni yakatsva. Kotoni yakatsva kusvika vanhu vakatandara vakapedza vakaita munamato vakapedza. Vakuti vakuzorara ndikati zvinondovaudza sei kuti kotoni yatsva. Vakuti vadaidza nhai mbuya tiuyai kuno kotoni iri kutsva. Kundodai wanike kotoni yapera SIS MELLY asi vakazoshaya 2001. Ndinongoti kwavari ikoko kutaura chokwadi ngavandiregerere zveshuwa. Asi wakaita kutsinye Kola chihafu chekotoni chavangawana mubheri chondochoopisa. Waiva udiki SIS MELLY waiva udiki. Udiki wekuita makore mangani?
chinguva yacho ndofunga ndakanga ndiri because ndiwa 83. Alright, aiwa, let's hope kuti kola warurura kudai watopona. Nokuti kana zvitokunetsa kudai zvinhu zvine zvitokunetsa zvinhu zvaunenge usati warelease. Unenge uchinazvo. Hapana kana wandakatomboudza kutotanga kutoreurura pano padiaries kutaura shoko. Kune munhu zvekuti unoshaida zvitauriki kana kuti wakanga watopara muswa nambuya asi mbuya mazviwa handiti wakapisa uyu ndiye wakapisa kotoni yenyu uyu wakureurura nhasi. Tiri kwaudza kagumepo kwavari kuko. Vakafondo kuti vandiregerere zvisimeli chokwadi waive wanana chokwadi. Tiri kwaudza kumepo kuti mbuya munhu ndiye wakapisa kotoni chimuregerere waive mwana wauri wana kuti vayazokuhwisisa. Alright, love, alright, man, go sharp. Zvakaoma. Vanhu munoseka kungoda kunge musinawo dzenyaya yapa bidwe. Right. Ndokumboda kuda kuchibvisa namba iyo guys kana ndipinirewo ndisirewo namba dzema calls. Ndisirewo namba dzema phone. Guys ukareurura unopona. Reurura panapa upone. Waive udiki zveshuwa grade 5 waive udiki. Bvisa inamba admin team letu isa inamba ndipine namba apa. Isa inamba vanhu ndipine namba vanhu vafoni. Isa inamba ndipine vanhu vafoni. Guys, chinonzi confession anditi kureurura ka pamwe kuda wakambobvisa mimba uda kureurura anditi pamwe kuda wakatomboba kana kuti izvozvi une game rako rakutotamba andimaona rakutotamba izvozvo zvanozati zvandiri kuita izvi hazvina kunaka kana timebhuku wakatoita hama dzako tsinye tiripo futi pakuti kana uchida kuti ndakakura nasisi vangu toda kuvagadzirisa ndinofona inini ndomira ndokumbira regerero paroda kugadziswa pachitobva tatongopagadzisa panapa ini ndotamba front tozvininipisa handika kana kuti kuri kuti muri kukona muri 2 ameno nafriend yaona tinani chiisa phone number apa tobva tamufonera tokugadzirisai handika kuti muve nepeace nokuti peace yakakosha guys paupenyu hwedu. Peace ndo chinhu chakakosha paupenyu hwedu chaiko. Saka peace inongodiwa so yabva yakandorambiragaitipine namba right. Iyo ndiyo namba yemacalls right. Iyi ndiyo namba yemacalls isho ndiyo namba yemacalls saka guys inga kuchechi muenda kunopinda kuya muchitifata ndakazodai ndikadaifata kuti aiwa zvanzwika ndasvitsa kuna baba ndasvitsa kuna musika vanhu wafambako zvakanaka mwana waregererwa handiti zvanoita fata saka isu nhasi panapa tiri kuda tofamba nenyaya dzidzo tonoti zviri kufamba sei handiti pamwe izvozvo torimo mumba utochita handiti kana wareurura ubve wasiya guys kuda wakamboroya wakambobatira munhu mushonga zvakawanda zvokurorera guys apa zviwobho apa ipapa kutsvada henyu ende zveconfession zvepano zvinogara pano guys ipapo ndo pandozotendawo hangu chero kuti hakuna vanotora chero maghosti chaiwo hatori nyaya dzanzoti vanhu vakutora nyaya dzavo havatori vanoteerera pano vosiya pano antimaona saka ipapo ndo patoda kuvatendawo zvavo vanouya voteerera vosiya pano havatori nyaya dzemaconfession evanhu nokuti nyaya dzinenge dziri sensitive. Ko manamba ndeikwayo hanzi takamboita show yoyo migro takamboita show yekutsvaga ana baba David takamboita pano tichivafonera takambovafonera takambohwirira pano tichivafonera kuti mwana kunosvika zodai makangosiya mwana haufa takaiita show yoyo pano tichaidzosa ko manamba atiri kukandigwa ndeai pamwe takadarika tichisaririra kune mari manamba eai takamboita kuti famira nababy daddy vari kutiza vana saka chionai ende wagona wataura izvi pana baba vakauya kuseri kwatakambofonera gore riya Huyai baba ivavo vakambouya takambovafonera gore riya vari kuZimbabwe vatapiwa namba nevo munhu pano baba vakandisendera message last week vachitsvaka mukadzi uya vakatora mwana baba vakaramba nemwana baba muchikuzanyei mukadzi akatora mwana akaramba nemwana animaona baba vakundifonera tukaindipa ini mukadzi aichazivi ndiani kaisi wakangofona apa akandipa namba handichazivi kwai mai anasi vakanyora zita baba wacho ndichatomutsvaga. Hello kola. Hello SIS MELLY muri sei? Tiri right muri sei kola? Ndiri right kuri sei ko? Hakuna kuri right kuri sei kwamuri? Kuri right. Indokumbira vokubatsikwa. Zvakaitika ndezvekuti ndaigara navatete vangu anditi. So nguva yandaigara navatete vangu inini pandakabva kumusha ndo vakanditambira zvakanaka. Vakati mwana hanzvadzi unouya weichasei wasvikira pandogara ndikati zvakanaka. So ndakapedza 3 months ndisati ndawana basa. Ndapedza 3 months ndisati ndawana basa. Pandakazowana basa
ndikafunga kuti aiwa wakandigamuchira zvakawanda vamwe vanobva kumusha wosvika wodzinigwa mafoni. Chimbomira guys, chimbomira kona taita visitor. Gaiti pine visitor yedu ikuti ifare. We have a visitor in the house, Jeff Neff McKinney. We welcome you, Jeff Neck. Do I talk that fast? Okay, I'll try to slow down a bit. Now, the language that we are talking, are you going to understand it? Do you know it, Jeff McKinney? Do you know the language? But anyway, thank you for being here. Thank you for gracing us with your presence. Here we talk about real life issues that happens in our everyday life. In our everyday, in our day-to-day lives. Yes, we talk things that happens, real life stories that happens daily, not fake stories, right? Yes, we welcome you. And so panguva yandakatanga kushanda ndakabva ndafunga kuti tetawa vakanditambira mune zvakanaka ndaiti pamari yangu yandaitambira yakanga isina kuwanda zvainge iri 1.5 ndaivapawo 500 inosarirwa ne1000 pai mugomwe kuti vatete muchibatsirawo kubhadhara rent nekutenga chikafu. takagara navatete inini kwandaishanda ndaibuda kamwe pamwedzi ndiyo inganga iri off day yangu saka ndichibuda kamwe pamwedzi ndaibuda Friday nodzoka Sunday kubasa. But vatete vakazofamba vachiudza shamwari dzavo kuti muzukuru wangu haasi kana kumbobhadhara rendi, haasi kana kundibatsira chii. Hazvina kundidzora mwoyo wekuti ndiregere kuvapa mari, ndakaramba ndichivapa mari. Then pakazouya lockdown ndikabva ndambomira kushanda. Ndamira kushanda ndobva ndadzoka kumba tikagara navatete tikaita sei tikagara. Ndobva ndazowana futi basa, ndobva ndatanga futi kuita sei kushanda. Asi handinamira futi kuita sei kuvapa mari. Nguva yelockdown ndingaita zvese because pane mari yandaiva ndakachengeta. Munhu wandaifambidzana naye anga ari kunze. So pane nguva yandakamunyepera kuti ndakugara ndega ainditumira 3000. So pa 3000 ndakasevha imwe mari, ndiyo mari yakandiraramisa nguva yelockdown. So zvazodaro so tobva tazogara tagara. So last year muna October ndobva vanditi Muzaya ndoda kuti mwana wangu abve kuZimbabwe auye kunoko. Saka zvondoda kuti mwana auye kunoko, saka mwana uyu agare ane problem hake yaainayo haaiti sei haatauri. Ndagara ndotozviziva kuti ndo zvaari mwana. So pakabva paita hanzvadzi yangu ndobva yaita sei yarwara ndobva yati vatete ndokumbirawo mari. Ndobva ndatora mari yandandinayo ndobva ndatumira hanzvadzi yangu. Saka handina weti kubasa kwandinoshanda handibude pese. Saka ndakapiwa madhezi ekubuda pakati pewiki ndobva saka pane zvinhu zvandaida kunotsvaga kuJoburg. Saka pavatete vaiva vakatopiwa mari kubasa yekuti vakwidze mwana, asi mwana anga achida kuuya musi wa 19 December. Apa inini ndakanga ndavakumbira mari musi wa 22 November. Ndati vatete ndokumbirawo pamari yemamakachengeta yemwana, since achauya musi wa 19 November ndokumbirawo Monty Paul, then ndokudzokesa after 4 days. Vakandiudza kuti hazvikone kuti ndikupe mari inini because ko hanzvadzi yako wakakweretesa mari ari kuti achadzokesa ko akasadzokesa ndozoita sei. Ndikati aiwa ndoita imwe plan because handitofarirawo zvekukwereta mari. Vakandiudza kuti handikwanisi. So ndakabva ndakumbira imwe shamwari yangu ndobva yandiudza kuti uya kutore kadhi uende kunowithdraw mari. Ndatora kadhi riya ndanowithdraw mari ndanotenga zvandanichida. Ivo ndakatovafonera musi wandakabva kunoko wandakabva kubasa ndichienda kumba. Ndikati vatete muri kuenda, vakati handiko, kana uchida makii uya utore. Ndikati handina mari yetaxi asi ndakumhanya kuJoburg ndokuona manheru madzoka. Saka vatete vangu munhu iyoyo kuti anoita mhetsi dzakawanda. Wana John vanouya, wana Peter vakangoita. Ndi John Mufambi. Ndi vanopinda achiona muri sei? Ndani sina basa nazvo because nguva zhinji ndonga ndisiripo. Zvakanaka zvinei vatete paya. So pakazoita umwe wavakanhongawo, iyo aitova like chigunduru zvacho. But handina kuvarambidza, ndakangovatsura kuti vatete sometimes dzidzai kudanana nemunhu anokupaiwo future, anokwanisa kukubatsirai, anokwanisa kukubhadharirewo rent kana kuita sei, kukutengerai chikafu kana kuchengeta mwana wenyu. Avanokwanisa kuzvinzwisisa. So vandinyima mariya ndatoenda kuJoburg ndapiwa mari nomumwe munhu ndatonotenga zvandanichida. Ndadzoka, saka ndakadzoka tenge nguva dzadza kuma6. Ndadzoka paya ndakatosvika futi
ava ine chikomba changa chakuuya pamba everyday nyangwe dei ndiripo nyangwe dei ndisipo chaingouya apa ine ndiri kuvabatsira kuvapa mari yekuti vapadhirend asi ndakanga ndakubuda mumba ndakutokumbira kuvata kunewo vamwe vanhu kuti ivo vavati nemunhu wavo kugeza ndonogeza ikoko kula dzimwe dzenguva unotadza kula apa watoshaya netemu yekuti unokwanisa kuita sei kugara pasi as a family muchikurukurawo zvimwe zvinhu zvinonga zvichida kutaurwa bcause nguva zhinji vanonga vaine munhu wavo saka zvakandibata kwemwedzi 3 apa mwedzi ukapera vakutonditi ko mari haufa saka zvakandibata kwemwedzi 3 pandazoti since ndiri kushaya nguva yekugara navo pasi rega ndite vekufonera bcause kuti nditaure navo murume wavo boyfriend yavo iripo hazvizoiti chiremerera ndakavafonera vakati ndikavabvunza kuti vatiti ndokumbira kubvunza kuti munhu wamurifambidzana naye ari kukubatsirei kubhadhira rende kuitira kuti ndizive kuti kana ari kukubatsirei ndozivawo kuti tave 3 akuita sei pakubhadhira vakati haasi kubhadhira rent ndikati saka zviri kundinetsa pakuti munondibvunza mari every month asi handisi kukwanisa kurara mumba kugeza chaiko nokunogezera kunze apa ndautokumbira kurara mudzimba dzevanhu kuti hatingarari tiri 3 mumba vakati alright zvavataura ndasinzwisisa asi ndichaedza kuita sei kutaura nemunhu uyu kuti kana iwe uchinga wauya kunoku iye oendawo kunovata kumba kwake bcause iye akanga abva kucape town anga asina basa but mukoma wake vakamuti ndokupa imba yekugara asi chikafu semunhu wemurume munokiyakiyawo woita sei mozvitsvagira chikafu saka iye paakanga apinda muna vatete vangu akanga aita sei atoona kuti apa ndasvika panoita sei panocheka saka handichakwanisi kubuda handichakwanisi kutsukunuka so handizozivi kuti vatete vakamutaurawo naye nenzira ipi vataurawo naye nenzira ipi semunhu aifambidzana vatete vangu havana secret yavanokwanisa kuti vakadanana nemunhu kana kuti vakaita shamwari vane zvavanokwanisa kumuudza nezvavasikamudzi vanongotaura zvese since mwana anga achida kuuya vasangana nemukomana wavo vazomuudza kuti muzukuru anga achicomplaina kuti ini ndokumbirawo kuti ndive netime yekuti ndizorore bhosi pandobva basa ndanga ndakaneta saka imimi nekuti nguva dzese munonga muri panapa handichakwanisi kuwana time kuzorora asi ndokubhadhira chimari mukomana wayo ndobva avaudza kuti muzukuru wako iye anga achitondoudza kuti iwe uri kuda kutakura mwana wako kuti auye kuno kuSouth Africa iye chiri chirema zvirema zvinouya kuzoitei kujoni iwe ukanga wazvitaura we handina kumbobvira ndazvitaura bhozi hapana pandaikwanisa kuzvitaura bhozi mwana ndagara ndoziva kuti ndozvaanga ari bhozi mwana wedzinza redu ndagara ndoziva kuti ndozvaanga ari saka handingafambi ndichishoropodza ine ndichada kuitawo mwana muupenyu hauzozivi kuti mwari achakupa mwana akaita sei bcause ivo havana kumuwana nekuda kwawo zvinhu zvakangoitikawo so hapana pandingafamba ndichiita sei ko murume yakaziva sei kuti tete wakwane mwana chirema ivo vatete ndo vakanga vaita sei pamuudza bcause even nyangwe dei vamwe madzishamwari avo vagara vanotozviziva asi mwana havamuzivi live saka vatete zvakabva zvavabata kuti wareiti muzukuru wangu wai ari kufamba achiita sei achitaura izvo havanokwanisa kuuya kuzondibvunza direct vakabva vanudza kuti uri kuenda kumusha here December ndikati ndiri kuenda kumusha vakandudza kuti kana waenda kumusha usaite sei usasadzoke pamba panapa bcause uri kufamba uchinditaura kune vanhu ndobva ndavabvunza kuti ko vanhu vandiri kutaura navo ndiani bcause ina handina shamwari yangu ifoni ende kana ndauya panapa ndokwera ndakavata nguva zhinji so kana muchiti ndokutaurai kuna vanhu ndokutaurai kuna vanhu orit chidataudaidzei munhu wacho tiite sei tikwanise kutaura nyaya vakaramba havana kutaura havana kubuda pachena anditi saka zvakandinetsa ndikamboedza kubvunza vasavira vavo vakati hapana chandiri kuziva hapana chakaita sei chakandiudza ndikati hazvinei ndatorongedza ndaenda hangu kumusha apo unonga wabva kunoku wakaneta uri kuti uri kuenda kumusha uri kunozorora ndopa pandakasvika kumusha so pandakati ndichisvika kumusha mwana achizimukawo achiita sei achiuya kunoku kuti akazoya nemisister yavo mwana auya kunoku mai vavo gogo ndo vakabva vakumba ndobva vafonegwa zvikanzi endei munotaura namai vemusikana aite sei vagadzirise mwana wavo bcause unhu hwaari kuita kunoku hauna kunaka inini ndakamutambira paakauya kunoku zvakanaka but izvizvi akufamba achiudza vanhu kuti ndakazvara mwana akaremara imhosva here
saka inini ndakabatikana ndiri kunyekwa SIS MELLY pakuti alright vachiti ndakavabvunza handiti kuti problem ndeye havanokwanisa kundiudza izvezvizve ipapapo vabereki vangu vakanga vatondibatira bhandi vachida kundirova apa handisi kuziva nyaya yandiri kuita sei. Une makore mangani? Ndine 29. Saka vaida kubatira bhandi kuti vakurove pa29? Yeah, because ndichiri mwana. Alright. Muchiri virgin? Aiwa, but ndichiri mwana kwavari. Alright. Because ndichiri kugara kumba kwabereki. Alright. Yeah. So ndobva ndati kunyaya yacho ndei ndopavanotaura kuti gogo vauya nenyaya yakadai nenyaya yakadai. Ndikati inini handina kumbobvira ndaita sei ndataura mashoko iwo pandakanetsana navatete inhau yechikomba chakanga chiri kuuya mumba ko vakataura here vatete nyaya iyi yechikomba tikanzi nyaya iyi hatinombobvira taita sei taiudza ndopandakachizotsanangurira gogo varipo vabereki vangu varipo nyaya yese kuti vaone kwayakatanga nekwayakagumira handiti ndopavakazoita sei pavakaita kakunzwisisa ndazodzoka kunoku inini handinawo kuenda kunovaona bhozi zvinhu zvakandidya mukati memwoyo zvakandibata-bata kuti alright munhu wandonga ndichiti chandawana chese chimwe inini ndiri munhu wekuti handidya chikafu chese chese but pandafamba kana kuti munhu wangu ukasangana anokutengera chikafu hapana paunoramba chikafu chizoti kumba kune vanhu vanodya ndaingovaitira zvese even kana everything ndaivaitira handiti but zvinhu zvakandibata ndakadzoka kuno ndikaita 3 months anobva wafonera anombotaura navo handina kuita sei sister yavo yakatakura mwana kubva kuzimbabwe kuya kunoku I didn't know kuti ndiye akanga aita sei atora foni achifona kumusha ava vatete vandakanetsana navo havaziva vakaita sei vakafona kumusha so vazodaro so ndakabva ndangonyarara ndobva vazobata foni pavafonera imwe gadzi yangu vachimuita sei vachimubvunza kuti zona tati chikumbira kubvunza kuti musikana akadzokere bhozi ivo pfungwa dzavo vaipfungidzira kuti sinzi tamuti asasadzoke panapa haasina option yekuti achadzoka abva atongorovera kuzimbabwe apa ini ndandakadzoka kudhara ende January pabhodha painetsa kuita sei kudarika saka havana kuwana information yekuti ndakadzoka here kana kuti handina kudzoka vakanga vakuchicommunicata nehanzvadzi yangu ndobva akandisendera meseji akati havana tete vanokutsvaga kati ko ivo vanokutsvaga kwauri sei because ivo uri kure uri kuCape Town ini ndiri kunoku kuPretoria so vadini kundifonera kana kundisendera meseji vachindibvunza kuti ko vakadzoka here ndopandakabva ndabata foni ndikabva ndavafonera vatete muri sei ndanzoti muri kunditsvaga kwakandaka here zvikanzi ndanchidongo kutsvagawo ndanichingoda kunzwa kuti uri sei kati ko madini kundibvunza pafoni yangu bhozi nhamba dzangu munadzo zvikanzi kana usikadi kutsvaga unongondiudza ndikati what are you trying to say bhozi kana muchiti kana usikadi kutsvaga unongondiudza bhozi kwamanditsvaga hakusiko kwandogara imimi nemi tinogara padhuze nepadhuze bhozi it's 20 rand kuenda pasantoni pamunogara ndikati vatete kuti ndabva natowanawo time yekuti ndikwanise kubvunza zvandikuda kubvunza ko pamakafona kumusha makafona muchiti kudii ini ndakafona ndichitaura kuti zvana gadzirisai mwana bhozi haasi unhu hwake hwaari kuita hauna kunaka ndikati alright imimi semunhu mukuru ndimi tete vakuru makadini kuuyawo kwandiri zvamakanzwa nyaya mundibvunza kuti muzaya ko zvandiri kunzwa izvi chii chiri kunetsa ko wai wakufamba uchidai kana maona kuti handina kuteerera kana kuti handina kunzwisisa kana ndaramba kugadzirisika muchizofonera vanhu vakuru kuti vaite sei vagadzirise nyaya dani kuti munongotanga nekukanda nyaya kune vanhu vakuru musina kundibvunzawo saidi rangu oreti ivo vatete vakakuudzai nhau yakuti ndakadai vakakuudzaiwo here nhau yavo inini yavo yandakanetsana nayo aiwa havana kundiudza so why have you do this to me vakatadza kupa pindura ipapo SIS MELLY handiti ndikati alright saka ipapapo ndopandakazovatsanangurira vakati saka iwewo kana usina zvawakaita ndakukumbira ruregerero kwauri ndikati inini ruregerero yes ndokwanisa kurunzwa kuti mandikumbira ruregerero but alright ko vakuru vamakafonera muchiudza vachaudzwa nani kuti nyaya dzamakafona muchivaudza dzaiva dziri dzenhema zvikanzi alright iwewe chiuya chikumba tichikwanise kugadzirisa nyaya iyi chiuya ndakuchikukumbira kuti uye kumba ndodaidza boyfriend yavatete neni ndonga ndiripo newe uripo toita sei totaura nyaya yacho tochiona kuti ari kutaura chokwadi neari kutaura manyepo ndiani ndikati alright its fine wazondifonera paya uya kumba ndave kumba
ndafona ndaenda paSIS MELLY ndasvika paya ndagara chidaidza boyfriend yavatete vatete vaya vakabvaudza boyfriend yavo kuti yakatouya ufichi kuzotora sadza usiku pamberi papapo maona vakumurambidza kuti asapinde ndikati aiwa ko munomurambidza sei kuti asapinde iye ndiye akataura nyaya saka inini ndavepo ndoda kuti ataure kuti inini ndakataura naye kupi ende ndakagara kupi bcause nhamba dzake handina paanogara ndopaziva ende handina musi wandakakwira ndichitaura naye bcause ini handina shamwari ende handitopariri zvemulocation vakamurambidza kuti apinde ndochizovabvunza kuti vatete vanhu vangani ainoo kuti ndagara ndoziva kuti mwana wenyu haatauri ane dambudziko rainaro but vanhu vangani vandakakuti dei namamboenda pane maprofita ari pakati nepakati vandakakuudzai kuti mufambire nhau dzemwana mubwedze kubadziwa pamwe zvinodini zvinoita vakati vakawanda ndikati oreti saka oreti dei ndandine mwoyo wakaipa ndaiva netemu here yekuti ndikutakurei ndikuendesei kune vanhu vanobatsira vakatadza kupadaira oraiti zvemakanga mati tsitsi venyu vayo vari kuramba kutakura mwana because haana passport ndakanga ndisina here kubvuma kuti regedzai kana vachinga vatadza kutakura inini ndikaenda kumusha December January ndichidzoka ndokwanisa kutakura mwana ndouya naye ndaisaziva here kuti mwana wenyu waizviziva so why makada kupinza mutoro panyaya idzi makadini kutanga pandakakubvunzai makadini kudaira vakatadza kana kuzvidaira so SIS MELLY ndokumbirawo kuti ndibatsirwe kuti ipapapaka izvezvizvi life yavo yabva yadonha ini ndakabva ndangoti vatete zvamakaita yes izvezvi ndakuchikupa ichi mukana wekuti mukwanise kuva nerelationship inoenderera mberi nechikomba chenyu handichakwanisi kudzoka mumba menyu kunonzi kuita sei kuzoti ndikutambudzei kana kukunetsai inini chandava kungonamata ngechekuti mwari vangoramba vakandipa basa rekuti ndikwanise kushanda kana zvikanzi hauna temu yekuzorora handizvitsvaki ndichikupei temu yekuti muite sei muve nelife yakanaka nemurume wenyu vakanditi waraiti iwe kana zvadaro so ndazvinzwa kana neni ndandisingachatodiwo kukuona ndikati zvakanaka maita sei mabuda pachena asi ndandichida kuti nyaya ibude pachena handiti vakati izvozvozvo zvandatotaura kuti kana ndakatadza sori ndo madairiro avakaita kana ndakatadza kutaura sori kati alright it's fine ndakabva ndangovasiya but semunhu wandakanga ndakaisa pakati pemwoyo wangu ndakangovakumbira ruregerero zvekuti sori henyu ipi kana paine zvandakataura nekusaziva kana kutadza nekusaziva ndakavakumbira ruregerero not kuti ndakanga ndakazvitaura asi ndakaona kuti ndaiva ndiri mwana mudiki ndandingoite sei ndikumbire ruregerero kwavari zvakaitika rini zvinhu izvi hazvina kana gore zvakaitika last year but kutaura takazotaura muna May saka problem izvo zviri papapa saka apa problem yavari kuitika manje ndeyekudai so SIS MELLY ndopandinoda kukumbira kubatsirwa because vamwe vari kunditi usaite handiti vazodaro so munoziva kuti dzimwe dzenguva misodzi yemunhu chinhu chakaoma kuti umwe munhu anokubudisira misodzi asina chaakakutadzira. I was crying for 3 months ndichizvibvunza kuti ko pandakatadza chaipo chaipo ndepapi handiti kusvikira ndazozvionawo akandinyaradza ndikabva ndaita se ndave right after tagara pasi ndataura nawo ndakazongotanga hangu kuhila picha napicha but not like kuti I'm now okay handisi right pari zvino but zvave nami handiti saka basa ravo rakabva rapera basa rapera kudaro it's not like kuti basa rakapera nekuti basa vakadzingwa basa vakanga vakuba zvinhu kuya because chikomba chechisiri kushanda vabatwa vachiba vakanga vakaisirwa makamera vabatwa vachiba apa inini handiko handiti SIS MELLY handichatoende kumba kuya handichaitise ndobva vabatwa vachiba but kumba vakafona futi vachiti inini ndindafonera murungu wavo kuti zvona ndiite sei ndidzingwe basa apa nhamba dzemurungu wacho handitodzizivi nemurungu wacho handimuzivi ndikazvinzwa ndikanyarara handina kuvabvunza ndikabva ndanyarara so izvozvo vatorerwa nemazuva 2 avari kushandisa chikomba chiye chakabva chava panhumbu ngachatiza maona chatiza kudaro so apa mwana uya akauya ari kuda kudya ari kuda kupfeka anoda kuita sei pandazoziva kuti rari birthday remwana ndikabva ndatuma munhu ndakamutumira mari ndakamutransfera mari nokumbirawo uende unonditengera keke pakati undipirawo vatete vangu birthday remwana vakangotambira havana kana kunditi thank you kana kuita sei hapana handina hangu kuzvida kuzvitarisa kana kuita sei handiti ndobva ndazopinda Mr. Price pandaona muine sero yehembe dzevana ndikabva ndatengera mwana hembe pandazoenda ndiri nembuni kunovati vapa hembe vakangotambira ezileke kunga
varungotambira munhu ari watambidza chinhu achidarika nemota ndozvavakangoita kana maita basa kana chi hapana. Saka izvozvizvi manje vakuchituma umwe munhu kuti auye kwandiri vanditi ndidzoke ndigare navo. Munoona zvichiita here pakadaro so? Inhangu ndinoona sekuti hazvisi kuita ameno vamwe, but ndinoona kuti hazvitoiti nokuti ukama hwenyu ndohungowandirana kuti muda kungobatsirana, asi ukama chaiwo munoona tokuvadzana chaiko, hapana ukama hwekutodaro kuti munogona kukuvadzana. Ipo panguva SIS MELLY ndikakudzeti ndakaita gore ne2 months ndichibuda ropa every day, asinzwa ndichienda kumwedzi almost every day. Ndichitadza kuziva kuti chii chiri kuita. Saka ndakangoti ameno handizivi, maybe pamwe handizivi because pane vamwe maprofita kwandakamboenda vakandienda ndikavara. Alright, ngatikatei the long story short. Anti saka isusu tunazoti zvokuti uinde kwaoinda, asi kana uchida togona kufonera vatete panapa titaurewo navo vatete tivawo kuti wai vachiita zvinhu zvakadai. Munhu mukuru zvakadii teta? Vane izvozvizvi vane 30, I think 37. Zvavari munhu mukuru wani vatove munhu mukuru. Kuti panda ndichida kubatsiwa ndepekuti izvozvizvi vakuchindikumbira kuti ndivatakurire mwana wavo ndiende naye kumba. Saka vamwe vanhu vari kuti usatakure mwana bhozi nezvaakakuitira, asi inini ndiri kuona kuti hazviiti kuti ndiregedze kutakura mwana nesituation inechi ine mwana. Ini ndikazodawo kuita mwana, pamwe Mwari vari kundituma nerwesere kuti nditakure mwana wenyu, vari kuda kundiedza kuti ndikaramba vachazondipawo punishment ndirini. Asi dai mwana anga ari mwana ari normal SIS MELLY wekuti mwana ari right, ndaikwanisa kuti handikwanisi kutakura mwana wenyu. Asi apa ndo pandiri kungobatsiwa chete kuti nditakure here mwana ndiende naye kana kuti ndirege. Mwana ake hana chaanoziva, hana chaanoziva nditi kana madaro so maita basa here SIS MELLY. Mwana hana chaanoziva hake, maita basa. Alright, waita hako munhu kuti usatakure ndo zvandanchida kungoziva. Aiwa, mwana hana mhosva. Ndotenda hangu. Alright, pakanaka. Idiwe nhamo dzinosiyana-siyana vasikana, regai vanhu vataure, vanhu vanenge vakaremegwa. Vamwe vandochatovhunza ipo, vanotovhunzira ipo pano kwamuri. Regai vanhu vataure, vabvunze, vabatikane. Handiti maona vasabatikane, regai vanhu vabvunze. Right. Fonai tinzwe guys, confession, varikuda kuconfessa confession. Makamboitei guys. Chii chauri kuitia ukavata kana tukadii chimungwa chinombokudzokera chikuitira maflashbacks chichikufungidza zvimwe zvinhu zvaunotoziva kuti izvi ukatozvifunga dzimwe nguva hana inotorova chinhu zvakaitika kudhara. Confession makaitei? Hello pa confessions? Hello? Yes, zviri sei? Ndiri boy, ndiri sei? Ndiri boy. Ndinondira kukonfesa hangu nyaya yakaitika kudhara ndiri kuchikoro. Ndaita basa rekudya school fees ndiri kuchikoro. Ndapiwa mari yekubhadhara school fees ndaitoishandisa. Saka wakanga uchidzidza mahara? Aiwa, zvaizoitika manje zvandaita manje zvoti ndikambozvifunga zvinondibata. Ndaiti izvoni handiti paita kudhara zviya zviya, handiti painyorwa tsamba moiswa mari mukati, uri kutauni kana Harare wonyorera hama yako leta woisa mari, ndo matumiro ataita kudhara. So inini manje ndaiti kana yasvika ridhee rekuti post dzakauya, tsamba dzakauya izvozviya, ndaenda kuadmin oshedza wanesa nditi mune mutinotarisa muri kuchikoro, muri vana vachikoro, kuti kune tsamba yakumba kwako here, kune tsamba yakumba kwako. Saka inini manje ndainotora tsamba dzevanhu ndichivhura ndichitora mari umomo, then tsamba ndoisa mutoaleti. Saka wakazobatwa sei naikona? Handini ndambobvira ndabatwa kana nani anozvisvapa. Ko chikwereti hachina kuzoakumulate here vabereki vakadeidza kuti taitumira mari? Chikwereti chekupi manje? Chekuchikorozvo dzawaidla idzi? Ndaibhadhara, ndaitora kamari dzevanhu ndichivhura. Waibadza vamwe? Vhura tsamba kana yakanzi SIS MELLY diaries, ndotora iyo ndikangoibata ndikangofila kuti munenge mune mari, ndobva ndaitora ndienda kutoilet ndonoivhura, ndapedza ndoisira tsamba mutoilet, ndotora mari yaya ndonobhadhara. Waivimba vanditi? Randisiri shave here kona? Aiwa. Makangoba kuchikoro chete hamuna kuzomboba kana ma250 matikure kana kudii? Kana
basa handitomboiti ndinotoshanda kumurungu vakambana handitombotori ngo zvaitoitika time tanditori vasikana vakawanda tichitozviita zvinhu izvozvo. Hey, aiwa mari urure nyikora ndi mukachifona kuchikoro mure urure. Mura urure kuti aiti basta kuchikoro ndakadlabaridza kuchikoro ndindakadla. Zvakaoma. Mboni when you think you have heard it, oh boom, mari dzemaschool fees dzevanhu dzaidiwa chidliwa kuchikoro. Vaomana. ndikachifunga hangu izvezvi zvazvindifadzi shemu chandongoti mwari ngandiregerere ipapapo. Aiwa mari ngakuregerere chokwadi kuona zvakaipa zvawakaita anhu wakabhadhara dhabu mari sho yewaiba mari dzavanhu ne mari dzaitotumirwa kunzi vanhu vatenge saudi kana kuti vatenge shuga iwo baba but saka toti mwari ngavapfuudze ipapo. aiwa zveshuwa tinotenda aiwa mari ngavakuregerere kona ngari ngavakuregerere zvakaipa. Aiwa reurura watopona so oraiti munini orashamba uye bodoska. Hello Kola. Kola hello. What's right volume? Okay. Change kikira pass. So much. Hello Kola. Hello. Yes Kola. Makadeni SIS MELLY. Muri say. Ndiri right hangu. Ndangoconfessa yandakasangana nawo zvandakaitawo mumarriage I think last year but why? Mukundinzwa? Tikunzwa. Zvandakaitawo ndakatora mwe madhumbewo, ndiri madhumbewo. Saka ndatora madhumbewo yandakadzidzana naye kuchikoro kumwe chete plus itori hama. Saka mongoziva muno muupenyu muno muSouth Africa ibatwa rafu basa kwanga achishanda plus anga ane maproblems etaifara kuti achienda kuchipatara. Saka ndakabva ndamunzwira tsitsi andiudza maproblems ake chichinzwa ndachokumbira murume wangu kuti ona munhu vatoti zvesiwa chii ngatimutore vatamutora vatamutsvagira basa. Ndamutsvagira basa rekuti anoenda achidzoka kotere stay in vandamutyana wane madhays akakwana woita sei wotanga kugara wega wotokutsvagira munhu wekusiya naye semunhu wemusikana but atowirana bwanda itomubata zvakanaka zvoti kana yega kurunzi wamubvunza anotoda taura zveshuwa ndaibatwa zvakanaka. Saka pasina kana 2 months ndakaona munhu akungochinja unhu pandiri kubva kubasa ndoona munhu ane doro raisa mufiriji ndobvunza kuti unonwa doro zvikanzi ndine stress. Tagara paipabva ndangotarisa saka ndakabva ndatanga kungomususpecta kuti munhu anenge asiri right. Ndobva ndatanga kutongomutarisa banda ndakuita pressure yekutoti beta hake yake sei anorwarira akigara kune imwe stay in asi yake basa raanga achishanda. Saka ndakabva ndazongoti mwe musi vanamuti sonizvo inini pane zvinhu zvandiri kufungidzira papo ndanga kutofungidzira kuti pamwe arikuda nemurume wangu vandizonizvo mukufungei vandati amira ndimboenda kumasowe zvekuitika panapa handisi kumbozvifaira ndibva ndatonyepa ndamboenda kumasoweni neshamwari yangu yandakatoudza kati iwewe ingotora sauti yemagodo nejira rered nebanga woenda nazvo mumbongotaura kuti munhu ari kukonzeresa zvinhu zvikuitika mulife mangu ari kutorana anenge ari kudana nemurume wangu ngaite sei ndoda kuti apenge kana kuti afi. Zvikanzi sisi musatomboita izvozvo ndikati aiwa ndozvandanzi ndiite kumasowe izvozvo. Zvandati ndondamubvunza ndikati naiwe chiri nani chii kuti ndipengese munhu kana kuti afe. Zvikanzi hapana. Ndibva ndangopfugama bva ndakaumwaya sauti mumba bva ndatanga kungoita zvezvekungoti andiona kuti anoita action dzikubva andiramudza zvikanzi mirai ndikudze chokwadi. Kunoda kundudza chokwadi wanditadzireiko handiti kana ndichoonewo tori mimi wangu da uchitondibatsira kuti titoita munhu ari kukonzeresa zvinhu zvinoitika mulife mangu zvitese zvipere. Ndibva handiti sistinini murume wenyu akandirepa. Halo. Ndakateerera.
Sisini murume nyakandiripa bosi murume wacho anga asitomboriko. Ndamuti hazvitombonetse. Iwewe ndiwe hama yangu ngatimusungise. Zvikazonizvo zviite bosi mimi mune nhumbu hatingambomusungisa ngati hatingagare nerepist hazviite zvakadaro hazvitomboiti. Vandatonda mutofonera shamwari yangu tofonera mapurisa munhu ashingosvika panapa abatwa atosungwa. Bosi inini pandaichara naye ndaimba ndazochacha neshamwari yangu tiripa matips. Zvikazonizvo aiwa zviite ngatiregedze kumusungisa. Saka murume wangu akasvika ndofunga iye aibva achata naye muchabhondoka kuno. Saka murume wangu akasvika akabva svikoonera zaura wake wachitaura kuti rumba musaite noise. Inibva ndatongodzibhondoka chitsvaku tokusungisa. Zvika nemurume wangu mundisungisa ndachasaiva ndati makarepa mainini. Zvikanza ndakamurepa here maine wangu ramba akangotarisa maziso. Murume wangu andipa akabva azokonfisa zvikanzi mainini wachangoya panapa. Ndovakauya vakandigarira iwo wabuda. Saka ndokunditemta kwavakaita. Saka pavanga vakutoti hanzi ngatitsvage full house. Bosi ndaishandisa 2 rooms. Ngatitsvage full house 2 bedroom house. Titese tigare tese. Iyo tora yake bedroom ndotora yangu toita vakadzi 2. Ameno ndofunga ndo maplan avaita nemurume wangu. Bosi munhu anenge amuna society zvake. Zvakandibata munoziva pati nhumbu kuti ndisiye marriage zvazisingaiti. Handikati planning ndedzipi. Shamwari yangu yanga itoripo yakabva yazouyawo neshamwari yemurume wangu bva vachaiva munhu ngaatongobuda panapa bvabuda. But akaba ndatongonosa kuti obvious vanhu vasezvo vanga vakutozivana. Vachangoramba chidanana. Ndeyekungondivhara. Vandati planning ndedzipi. Saka ndaingoona zvimambuya zvimaxhosa zvine zvifamba zvakapfeka zvimoza zvekuratidza kuti ndianazvo n'anga zvezvi. Zvandaiona pandaona chimwe chimbuya pandachiapproach. Vandaapproach. Sorry, pane adona amene zvikuite pazvaitika panenge papinda zvimbuya zvepakona zvivaroi abva angodona regai tiyanzwa tifana kutora vamwe naimi zvazvakaoma unochindikubatsira munhu izvo kutochengeta muroi mumba naini madziona akashamwaridzi. Halo kola. Hello SIS MELLY maswera sei? Taswera maswera sei? Zvakadii pa confessions? Ndikuda ngokonfesa hangu kufungira hanzvadzi yangu. Ndine mwana wangu akabatwa akarepwa 2020 and ane 9 years. Inini ndiri kuno kuSouth Africa iyanga ari kuusini namama vangu. Saka ndakazonzwa after a week kuti ndo zvaitika. Munhu akarepa nemastatement acho aitaurwa zvazvisingabata. Akandifonera akati mwana akareperwa musango. Asi ndizobvunza futi ndakazonzi mwana akareperwa mutoilet. Saka nanhasi ndinongofungira kuti ndofunga ihanzvadzi yangu. Ko mwana ane makore mangani? Anga ine 9 zvine zvano 11. Kana muchibvunza mwana ane 9 zakosataura anoti akabatwa nani? Anongotaurawo mastatement ekuti ari kuitonga akatoudzwa zvekutaura because ndakamboedza pandakaenda kumusha ndakaedza kunomubvunza ndiri ndega but matauriro akaita ari kuitonge mwana akatsindidzwa kunzi unotaura zvakati because mastatement avo vese haasi kubatana. Anoti chii mwana? Anoti ndiani? Mwana anoti mukomana akatozvongokuitika nezvokuti vanogara kumusha saka mama ainzi aenda kugadheni vana vakasara vachigeza mubatheni then mukomana uyanzi akabva asvika kwakubva asi kubata mwana wangu. Amai vangu vakazozviona after 3 days kuti mwana ndozvaitika asi musi wabatwa mwana hazvina kuwanika havana kuzviona. Saka mwana ndichimubvunza akati ndozvakaitika. Hanzvadzi yangu ichimfonera akati mwana akabatirwa usango ndokwaakabatirwa. Kose hanzvadzi yenyu ichiti mwana akabatirwa kusango makaripota here? Vakanoripota ikoko kuzimu vakanoripota but nyaya yacho yakangotsikwa kusvika nanhasi. Ini pandakaendawo kuzimu ndichiti ndakaenda kuna January ndichitiwo ndinzwe nyaya yacho. Mupurisa wacho akandipindura kuti pazvakaitika mamusipo saka isodhira nambuya vacho nyaya yake yachongopera yakadaro. Hanzvadzi yako ine makore mangani? Andiri kufungira ane 18.
asingadairi foni yangu. Saka nanhasi nongofungira kuti ndiye but kana asiri yake Mwari ngandiregerere. Saka ukama wenyu uri sei nemunhu akufungira? Andimboratidza hangu kuti ndozviripo but zvinondibata nguva zhinji. Ndikangozvifunga zvinondibata kuti asi why hama dzangu dzichindibata. Mwana aripi izvo zvizvipiki? Ariko kuZimbabwe. Saka ukamusiya kuna mai vako kuti? Akugara nehanzvadzi yangu iHombe. Ane mukadzi? Nyangwe neni ndafungira hanzvadzi yako iyoyo Kola. Ndafungira hanzvadzi yako but kana takanga sawo toreurira kuti Mwari tiregererei. Asi mumwe wangu unongofungira kuti ndi hanzvadzi yako iyoyo. Pane nyaya. Ndozvandakambofungira mazuva ekutanga ndaiti ndikamufonera SIS MELLY kuti ndikuda kuziva kuti mwana ari sei. Inini ndindaitofona kuno kuti nditobvunza kuti saka mwana ari sei. Hapana aindifonerawo kana kundiupdata kuti zvakamira sei. Saka ndaitiraya kufona pafoni yake aitondikata kana kubva adzima foni yake. Komai vachizoona after 3 days pese apa vada kuona kana ropa mwana kana chisei kana kufamba kwemwana. Kana chianze musonda akazoti ndazoona kuti pane zvakaita havana vakatozoona kuti kuchipatara because mwana akazoti kuzasi kwangu kuri kurwadza kune kabundu. Then ndopavakaenda kuchipatara vakati mwana akabatwa ende kumapurisa. Ndopakazobuda nyaya vakuti mukomana uyu akatobva pati ndiwe kune rimwe village zvokuti angaziva sei kuti pamba apa hapana vanhu zvekubva asi kutosvika achitobata mwana mubani. Saka zvikuratidza kuti zvinhu zvaiitika sekwakufunga kwangu zvinhu zvaiitika asi pazvakazoonekwa kuchipatara zvavanga zvatove nenguva zvichitoitika zvinhu izvi. Saka kuzongonenerawo munhu vakangonenerawo kuti zvizongonzi but handizivi kufunga kwangu. But ini ndatoveone strong feeling yekuti munhu akazviita zvasi munhu ari kure munhu ari mudhuze munhu ari wemba munhu womba mwana yakatotsindigwa kubva kuna mbuya chaivo vakatomutsindira nehanzvadzi yakatomutsindira akatsindigwa nambuya chaiko zvokutoti haachatotauri. Zvakaoma SIS MELLY. Zvakaoma Kola. Manje ukama wako namama uri sei? Handivaratidzi SIS MELLY zvondirwadza. Ndine nguva dzekuti ndikasvika ndombochema kuti asi waiva mwana wangu. Ndizvozvo. Asi handingavaratidzi kuti ndakatsamwa kana kuti chi asi pane pamwe pekunyatsokuti ndinonyatsofunga kuda kuvabvunza kuti asi mimi mese muri kunoku nhasi mukaperwa kwane upfu unongoti titumire asi makatadza kumira nemwana wangu kumira nenyaya yemwana wangu kusvika ingonzi yaparara kubva 2020 kusvika izvezvi. Shame Kola. Handiziva ungati kudii but I'm very sorry Kola. I just pray and hope kuti one day the truth will unfold ende munhu akazviita izvasungwe. Amen. SIS MELLY maita basa zvamusasa. Alright Kola, sorry hako sure. Sorry. Zvakaoma. Fresh. Zvakaoma. Right. Kufona Kola kana vana makola za kufona kana mukafona mufone muine data rakakwana riti. Ngarifone itine data rakakwana. Mukabhaza ndori tena makoze enyu. Imi munongobhaza nokuti pave ne 41 missed calls. Munongobhaza inchari tena makoze enyu. Kana akatsindigwa Precious hatauri. Kana akatsindigwa ndosaka chiti vanhu vepadhuze. Kana akatsindigwa nemunhu wepadhuze chaicho kwa hatauri. Yanga ari munhu wekure dei akataura. Hello Kola. Ndiri right Kola muri sei? Ndiri right zvangu. Ini ndine confession yangu SIS MELLY. Nyaya yakaitika I think 10 years back. Ndakabva kumusha kwedu inini ndichienda kumusha kwakaroorwa sisi vangu. Ndasvika kumusha kwakaroorwa sisi vangu kuya. Saka ndiri munhu ane bhodhi hombe. But makore angu anga andisiri mudiki panguva iyoyo ndasina zvamunyanya kukura. Ndasvika kwakaroorwa sisi vangu kuya saka sisi vangu vaigara nemurume wavo pamba. Vachigara nemurume wavo pamba kudaro sisi vakabva vabuda vakaenda kuchechi ndikasara nemurume wavo pamba. Murume wavo akati amaini ndandiri kumashops. Ndobva asaba mukuru aiwa ndombofambawo zvavanguru zvinotengerwa maswiti kumagirosa. Usandudzi zvandiri kufungira Kola. Usandudzi zvandiri kufungira. Handei bva zvadii. Ndobva taenda kumashopu kuya SIS MELLY. Tichisvika kumashopu watenga zvinongonakanakawo semunhu anga achiona vaini. Yesilo. Apa yaichitori
yani yangu kona ba chichi kuita noise pane chinhu chikuti chiri kumashure kwako pane chinhu chikuti chiri so sisi vasibva chechi kwavaenda vari kurara because kwaita warachichi saka vari kuita kunge varipo kata okay it's fine tikazama ini motobika panapa so ndataura iti tabika paya saka kumba kwasisi kune kitchen bedroom ravo one bedroom round saka tichibva taenda kunorara vakurovhara mabhedha ipadara mabasi SIS MELLY vamukuru vakamuka pakati usiku wakati akamaenda tisaka kurara ndikati kochi tikanzi aiwa bhodhi yenyu zvamuri izvi hazvingamboiti kuti ndirare handikutonzwa kuda kuti ndirare nemini ndikati hakana vamukuru hakana zviti so iviniwo by that time ndakakuziva varume kudhara wanga kutoziva varume waitohwawo kuvada bamkuruka wakati waitohwawo kuvada sewaingonyarako vakatitanga datisananga kumba iyoyo chingoya vakazopipitana vakazopika pambedha vauya pasi vakaaana nipedza igoramba fesita yekutanga vanguro vakazodzika pambedha vaya vatandopikana nepya yatovura mamotikataiwa kudai vanguro vakapika kusvikana manje kuti nekazambura zvakamboedza chero saka bankuru mira saka bankuru vakazomburuka vakakukikiriza pasi apa vakatouya pasi ukatanga uchamboramba ukatopepesera tozobatirako ichariko ndazviziva nyaya idokwari kuinda david we murume wasise here asika kode wakaita nhumbu naiwe murume hatozvizivi ndakazororwa 2011 murume hauna mudza zvitauriki zvotaurika hei saka usiku hwou bankuru pavakaburuka ukatozobvuma vakatozoenda rungani kangani hei saka sisina nhasi hapana chavanoziva ndaitongodzizawo kuti manje ndikaudza sisi imba yavo yakutoparara iri nyaya iyi kuti ndakazeza kuti ndotamwe munhu kuti vanhu vese vanotongongoti hema ininiwe ichichi apa ini tidanera kuba kwavo ende futi yairi feti term yangu endeko apa sisava kavo mwana vamaigurusi vamama vangu saka vachitouya mangwana wakatongoti actors as if everything is normal kuna sisi kutongoacta normal ya saka nanhasi chete hei wati wakarogwa sisi hazvichaiti kuti utaure sisi hazvichaiti nyaya ichatomboenda kutaure izvozvo ndakatozororwa meri ndatone 10 years kumarriage ndane vana 2 but nyaya iyi ndakazeza kuitaura even vakazotera sisa vana vamukuru vakazouya kusouth africa kunoubhadhiri umwe musi vakauya vakayamba kwedu pandakangovaona handina kana kumboita action zvikamboitikana chidekukuti kontina ese zvirinomao semazuva ese iyi yatove secret yakangotora kusvika kugrave because pava neimba yasisi vakoti protect panditi iwe on the other hand unofanwa kuprotectawo marriage yako saka asi zvawareurako pamadiaries kudai aponeswa agaisi waregeregwa zviri zvakona mwari usazozvipa mhekona handimbofanira kazvipa maese handitogoni chero neroba kune vatotobverepasinavati tisaritetenga because vakasaka rega unopamiwa munotopamana hazviiti imagine ndoita nhombo yapanguru hazviiti hazvigoni hazviiti hei pakaoma but thank you very much Kona for confessing. I hope zvichabudawo mauri guys waregeregwa kwako mwari vatokunzwa waregeregwa at least waburisa pamwoyo pako okay thanks thanks kumningi hey
zvako mazvo zvinoitika mukuraramo hapakaipa. Hello Kola. Hello Kola. Yes Kola, zviri sei? Mushe zviri sei? Uri mukadzi wakarara nemumwe mukadzi? Foni yako yasinyatsonzwika uri pai? Yasinyatsonzwika foni yako? Paita confession chaiyo apa. Asi foni yako yasinyatsonzwika zvakanaka. Ya zvanani. Chii chakaitika? Takabula tikaenda out. Kufara sekuseka. After that takadzoka. Then inini ndine imba yangu yandinogara. Ari workmate kudaro ndiwe munhu. Mumatiri munyika yatiri yevatorwa. Takatadzoka takasvika tatangomuwani. Takangobvisawo hembe. Zvakabva zvangoitika. Saka ndo confession yangu. Iye lesbian here. Iye lesbian muwacho partner. Hasi tese titori right, titori vanhu vari normal lives avo. Saka makazviita sei Kola? Makaziva kuti kamuchiti makararamise murevei? Takango tichisvika patatobvisa hembe. Patakabvisa hembe, mafeelings edu ndobva atosimuka. Ndobva tatorara tese. Mairaramise kuti mune chinhu here Kola? Atina takatorara tese. Sei? Takatodzinga kurara tese musi uyoyo. Takangorara sezvinoita vanhu, like kuti takangorara tese sezvirikuita malesbian, but handisi lesbian. Ndichori munhu ari normal, ari straight. Maizviziva kuti malesbian anovata SSA? Through mukungoona mavideo and stuff, but not kutoti mureal life yangu ini ndo zvandiri. Maingonanzvana? Takananzvana, tikagomanza zvoet, tikagomanza beans. Mukatoita satisfied? Usiku kutodarika nevarume, kutodarika zvatinoita nevarume. Ndizvarini zvikoni? Zvaitika last year muna November. Manje apa. Right, saka nemumwe wako mangwana muchimuka makuseni makadii? Zvakafamba sei? Takarova rimwe raundi remakuseni. Alright, mazosumuka maparadzana, iko zvino makatarisana sei? Taparadzana, takangoita normal kubasa, then takazvidokorora futi kechitu, but hatinozombozvita futi. Saka pechitu makazvidokorora sei? Makatodzana kuti ari tupama zviya? Pechitu bacho akashanya futi abhavhisika, ndobva tangodzokorora zvatakamboita, but from there hatinombozozvita futi. Makabva madhinana? Like my feelings angangopera ende takatoudzana chiro musuyo, takatobvunzana because patakaita pacho takabvunzana kuti wakambozvita here. Handizivi zvazvakangoita musuyo. Mafeelings pekutanga pacho mafeelings edu akangokwirira, then ndobva tazviita. Pechitu pachona pakauya ndakaziva ndo zvaari kuda, then takazviita, but hatina zvekuzombozviita. Saka ukazvifunga izvozvi iwewe, asipo ukafunga zvamakaita paya, unowa sei? That was a good experience, but I will never do that again. But it was a good experience, I don't want to lie. Ko iye akazvifunga abonambotaura kuti iye anowa sei? Kuti anogona kuzodzoka achida kupamhaka? It was the same. Tose takangonzwa the same. Saka musi kukrashana on each other so? Like ini ndakazosiya zvangu pabasa apa, ndakaita ndikutarisira kuenda pane rimwe basa. Asi uko ndakazosiya ndokungozi hatina, we never had that conversation, we never spoke about it, but ndozvatakaita ende chingobasa taitoita normal, so normal, like hapana chamboitika, but ndozvakaitika, but handisi lesbian mulife yangu. Nditori munhu wekutochero panototaura nyaya dzakadero ndinenge ndichitozvishora, but ndakazviita. Saka pamwe ngatingoti pakatoyawo futi mumwe munogona kuita mafeelings akasimuka mukapama futi nemumwe semasimukira akamboita pana kuti hazvichaiti ndizvo zvinhu zvinogona kungoitika kuvanhu.
zvogona kuitika ndizvozvo asi wakonfesa kukola wapora watopora hako chikuru chero makanakigwenyu chero makafara irikola hani mati makafara that's an experience yokuti murume nemukadzi avatu vakanzwa that feeling that was out of this world but handisi kuadvisa anyone ari panapa kuti azviite asi ine ndiri kuti ndakazviita ndinozviziva kuti hazvina kunaka asi zvakaitika katu aiwa kureurura zvindo kutopora kwacho chokwadi vanhu vakataura vanhu vakataura kuti kudiko vanotozvidawo ipapachera kutoenda kutozvipamhawo vachida kutozvitestawo zvotovaudza kuti kwai vachida kutozvitestawo kuti kwakaita kuona kwai zvinoita zvisingaiti ipapapa musamoshora kuzi muchandozviita zvakaoma chakabvunziswa matekeshwa munhu munoitika zvinhu zvakasiyana-siyana mudzimbopo zvakaoma zvakakwana ende ndinogara ndiri panapa 24/7 kuti ndangoda kuti ndoendesa haidhi but ndokuudza kuti zvinhu zviya zvinoitika zvakaitika kwandiri ndisingafungiri ende ndakazviita katu handizozviite futi but zvinhu ndikazvifunga zvinotodarika zvemukadzi nemurume zvakaoma aiwa kuona waregererwa fambe waregererwa usazvipama zviita zviri futi waregererwa amen alright thanks mningini chikuru kunakirwa akanakirwa zvake kona at least akazvinakirwa kona zvake zvari kutaura zvamuri mugoenda kunopamba kuda kunonga kuti zvinofamba sei kwamawako hallo kola hello sis Melly yes kola pa confession zviri sei zviri bo zviri kutaura kola uyo zvinoitika ndakambozviita ndazvitaura ini kuti mungamuwanzira makatowanda makazviita taura zvakaiwe zvako zvakafamba sei wakaita seiwe ndakaita neimwe friend yangu so but zvanga zvakutondinakira pinda munhu but ndaingozvinamatira ndaiti ndarunamata kandongoti mwarika ndiregerere iyo zvazvitokunakidza kudarika murume makatanga sei nabhuru wako uyu noti hazvingangotangi makazvitanga sei musi wamatanga kuzviita makazvitanga sei taingojairirana kubva tiri kuchikoro sikati kure tingodi but kwazakazosvika kwacho makati zita fei zvakaitika makati zodanana kana kuti makangoita izvozvo chete hamuna zvinonyasira inyasa hamuna kuzodanana atangoita zvedhei racho iro ndobva zvatadii tazongozisiyawo hedu but hazvina hazokunaka asi ukawana nguva yekuti unopama upame hanendozisimele unogona ngoda kupama nditi aiwa kana chichaitizozozo ndaitonamatana mwari kuti mwari kandiregerereyo please aiwa waregererwa munin'ina wangu mwari vatokuregerera sozvo watokonfesa dai usazodzokodza unozvipama ndichaitizozozo chero shamwari kadouya iyoyo muzoti chichaiti zviya takatoti vakafamba satani chai oright munin'ina waiti hako thank you very much aregererwa munin'ina wangu miraiti uye anga achifona adistable nezvivaro izvi pakona anga achifona imbomiraiti mbomutsvaga timufonere breki apese nyaya yake zvakaoma vanoita zvogara zvakadaro kushoko hallo ndiani kwanga chikudisturba ndikati zvimai zvivaro zvepamakona zvaakudisturba hello ndikati ndiani kwanga chikudisturba sorry sis Melly ndadzoka ndambenda mbukata ndindambofona paipa takunzwa taipedzisa nyaya yako tiwe alright the bottom line is kuti ndakaitirwa mujolo mumba nemunhu wandandachengewa ndandatora ndichibatsira nditi so action yandakazotora after that it was not good sis Melly ndakaapproacha n'anga dzemunhu idzi dzemaxhosa idzi saka ndaapproacha nabva ndanzima ndapiwa mushonga nakapiwa saka zvanzi nongonoita tsika yako mutoilet simelege ndangoseka ndava ndanzi nonoita tsvina mutoilet saka nawoita tsvina mutoilet wosprinkla uchitaura zvaunoda kuti zviitika uchisprinkla tsvina iya uchisprinkla tsvina
iri nyoro iri muchemba simere ndakataka kuspringla nemushonga waya ndichitaura ndibhosi ndakanotaura zvauri kuda sikana ndatanga kutaura kuti nda kuti varambane nda kuti vavengane nda kuti vanhuhirane ngetsina iyoyi sisimeli yakunze kuti mushonga uriko sisimeli anadzana nasimali vanongoita zvavo vamagighouse kana ada kuzokusvinira shonga unoshanda sisimeli doti rakashanda sisimeli murume wangu akangodzoka kubasa katangangodzenizvo musikana yamuroi chaichai atotsvaga vakomana masikori vakuda kutoti vamubaye vamuurayi kutanga kutsvaga foni ndivana tozomuti aiwo sasiyana naye pasina anonzi mangu pasina 2 days musikana uya kwakunzi amwa mapiritsi azvidhoza akatozonoponera kuchipatara sisimeli doti rashanda ndoti sisimeli ndakasprinkla nehasha ndichitaura kada kuti muvengane ndakuti utema misfortunes iwo musikanewo ndakakubatsira ndichitaura ndega sisimeli ndichange benzi ndichitaura mozati ndakabva ndakanzwa kuti akuchipatara kwaakazonomukira ndakabva ndazviflasha zvimishonga izvona ndazvirasa zvimwe nazvanananzi ndipedzise kuita ndakabva ndazvirasa imi sisimeli zvako zvakatsika zvako zvanga zvatoita vanhu vangatosemana semasemera anoitwa tsvina iwayo but kamunhu anga akutofa kasisimeli unoponera chipatara mushonga uite kuti sometimes saka zvinhu zvakaitika gore rapera munhu akatokupa mushonga wayo ari kokoko muxosa koko atoriko ende anotone munhu waakatomboitirawo ndandangonzwa nyaya dzake ndichitozvisvora chiti aiwa ndimiite izvozvozvo ini kana zvangodhakwa zvadhakwa saka manje ini ndakabva ndazvinzwomba saka pachakazoyomba mangu manje ndabva zvandibataomba ndatirega ndiende ikoko bva ndaenda ndopandakabva ndaenda ndikanopiwawo ndakanyatsoita simeli zvinoshanda shemu kwai zvinoshanda shemu zvakashanda sisimeli zvakashanda hanzi nameme mutore wedhota hamusi kumuziva imi saka doti rinoshanda ndosaka uchizomuchi vanhu vachizolisa vanhu madhoti andoshanda kamati zvayo rinoshanda because mishanda kana zvinoshanda sisimeli munhu akangoti achibva kubasa achingobva kubasa kwakutanga kungoti ndiratomuraya ndatomuendesa anga kutoparadza imba yangu muroi chaichai the following day takatarara zvezvi achangoti ndamuroi tauya nevamwe vakadzi vari 3 vakapfeka zveblack akabata zimbiya yangada kudya mwana wangu ari mudumbu mako rudoto pawa rinoshanda sisi rudoto pawa guys magunzwe rudoto pawa zveshuwa rinoshanda sisimeli zveshuwa madhaizibododwe wadaida tomboti atoitawo but ndakazongoti siyana nazvo noresa vanhu nakamba small house mapinda bhizi yawikwa maiwo nakamba small house muchapinda bhizi maiwa kaya rudoto pawa kuti rudoto pawa rune pawa maruwa kambenenyu ambenenyu hey zvakaoma saka uripi shamwari yako izvozvi ndakazongobloka ndanatadza nezvekuramba achitaura naye but inini mwoyo mangu nongoramba achingozviziva kuti kuzoti aende kuchipatara kweresoko but atova kuchipatara ndakatozonzwa mwoyo wangu wakutorwadza sisimeli ndikatozoenda ndikatonomutora ndini bhozi hapana munhu aikwanisa futi kunomutora ndikazongomusiyawo right mwoyo wangu wakazongorwadza futi uri mwoyo wakanaka singautira munhu angakuparadza kudaro newakasiya zvakagara kuchipatara ikoko vanhu vakawanda aito nditi unopenga ungasoro uchitora munhu ndakatomutendesera chikafu kuchipatara zvese because ndandakungorwadziwa zvezvokuti ndaona vari mapinda bhizi kore ine kudzimba uku maiwe nhasi yedu
varume nonapinda bizimbo mzotopawa asi murume wangu hatombozive zvese izvozvo zvokudo zvandakaita nanhasi anogara chingwa tikagara nemuroi tikambogara nemuroi asingazoti wakatirovako reverse psychology dzako nedhuvha ndiwe ndakanyatsorita sisimeli nyaya zvokuti unonhuhirwa ndakanyatsopfugama pachemba ndakanyatsorita ndisprinkler ndichitaura sisimeli achite kuti vakadzi nekotopa kwekaoma kana vasopa unoita zvose zvose vanhukadzika mukadzika vanochanzi ei nandizodaiso zvinenge sazvatsva kumba kwako chete ishuwa ichokwadi ichocho ishuwa kana zvikanoka kumba kwako unoita yese ende waita akokola asi wareururako mwari vatokuregerera waita basa mwari vakuregerera orit shapu minyina shapu arudzotopawa bodo vedu we hallo kola paconfessions hallo kola hallo kola yes muri sei paconfessions ndiri right muri sei sisimeli aiwa tiri right isi I think I have to be strong. Don't know what it's going to say. Nyangu yakamira yakadaiso. Mama yedu takazorwa tiri 5 inini ndiri second born. So taigara kumusha kuruzevha. Saka mama wangu akasanga kurwara 2010 muna April. Sisi vangu vambe kwandiri vanga vasachaende kuchikoro anga kuita kosi yaaita pamisheni so mama wangu vakati kurwara vanga vane mwana mucheche saka kwataigara nekuchipatara kwakuri kure zvoti waifamba kana kuti 3 hours so ndakaregera kuenda kuchikoro by that time I was form 2 ndabva ndaregedza kuenda kuchikoro ndabva ndaibereka mwana everyday kuenda kuchipatara kuti mama unoyamwisa mwana then kuma 3-4 ndofamba futi kudzokera kumba so vakazoshaya muna July 2010 so pavakashaya vakasiya mwana uyu aine 11 months ndobva ndaregera kunda kuti ndakatobverera ndatogumira chikoro ipapo ndabva ndatava kuchengeta mwana uyawe so 2010 iyoyoyo muna September sisangobva vatanga kurwara ndobva vashaya futi vanga varahombe kwandiri saka vashaya kudaro pane zvanga zvaitika zvandakangonzwawo nanabamukuru vachitaura saka ndanga ndisiri shuwa nazvo saka pandakazobvunza vana bamukuru vakati sisa kukushaya kwawakaita baba vako ndo vakarara navo zvakaoma sisimeli saka sisi vako ndokarara baba vako ndokarara sisi vako say I don't know, like kuvarepa like now I really don't know kuti zvakaitika so sisangu vashayika ndakabva ndatozoregedza kuenda kuchikoro ndabva ndagara pamba ndichichengeta mwana saka baba vangu manje zvavaiita vaiti vaitora property like nhasi vakatora job unotengesa woenda kudoro for a week vasipo pamba vachinomudhira mari yai so takasvika pakutambura zvekutotambura chaichaisita vakasvika pakubetswa nasisi vamai ndo vakatibetsera vatibetsera tabva chakura so ndakazobva kumba 2012 ndichienda kunotsvaka basa kuti ndishanda vana kutanga kushanda mabasa emumba so vanin'ina vangu ndabva ndavaendesa kumusha kwamai kubvira ipapo baba havana kubvira vambochengeta vana kusvikira vakura ezvezvi last born akasiyiwa ine 11 months agrade 7 ndini ndiri kumuchengeta tichibatsirana kuti sei kumuchengeta namusisi vangu amai guru ava nasisi vamama amai guru ava saka nyangu iri pakuti handisi kukwanisa kuvaregerera and I don't know kuti ndovakonfronded kuvabvunza kuti zvamakaita zvakandibata kubvira nazvino izvi ndakaenda kumusha ndanziri kumusha 2 months back ndanziri kumusha ndakakundikana kana kuvaregera kana mafuta ekuzora kana chii zvacho ndakakundikana pandakasongana navo so pandakatarisana pandakaonana first time kusongana navo pandakabva kuno ndakaita hasha dzisingaiti so ndakavatarisa ndakachema
ndakasisa mama wakati it's fine ndise zvinoitika chiregedza kuramba uchizvifunga saka vakabva vandikumbira mari ndakakwanisa kuwapa $2 chaiyo $2 $2 saka nanhasika ndiri kutadza kuvaregerera ndibaba vangu chaivo chaivo mozati ndotadza kana kwatumira kana mari yedhiringi chaiyo kana kuti mari yekutenga kana zvavanoda ndikundikana ndakabatikana zvisingaiti S-blocks. saka ndiri kuda kubatsirwa kuti ndoita sei ndotaura navo ndovabvunza here kana kuti ndovati zvamakaita makazviti handisi kuziva kuti ndoita sei. Yes, you need to confront your baba vanangosi. You need closure. You need to forgive her. Not to forgive him. Not for the sake of him, but for the sake of yourself. So the only way you can do that baba is for you to start by getting closure. Why did he do that? S-blocks. Vana vakuru vamwe vakatombogara navo pasi kuti nyaya yacho itaurwe. Handikumusha kukaitika nyaya like vanoenda kuchichi but vairamba kufambira nyaya dzacho kuti dzitaurwe dzigadziriswe. Havana mishonga here baba wako, havana kuromba here. Why would he rape mwana wavo? Handitombozivi sisi vangu vakafa vachitambudzika sisi Melly munhu anga akanyarara akafa achitambudzika sometimes so ndinotambura nekuchengeta vana tosingabva kuti asi sisi vangu vanga ripo vechindibarisira kuchengeta vana. No, I think you need to go and confront your father. Go and ask your father. But hazviskuita so ndikavatsa ndinoita hasi vafonere kataure navo pafoni kuti vanga namba here kubvunza vafoni tipe namba dzavo tivafonere baba utaure navo pari mufoni. Uvaudze kuti ndafona because handigoni kuti nditaure nemi fair ndoda kuti mundudze zvamakaita makazviitirei. Tipe namba dzavo tifone utaure navo. Send up number pa WhatsApp then ndobva ndafona ina nditaure chinhu ndongofona vachingodaira iwo bva taura navo. Ezizvi vakandifunda vakati ndikumbira mari toda kuenda kuchipatara ndikurwara so ndotya kuti saka mari yacho ndovapa handikwanisi kuti ndivape. No, haukwanisi kuti uvape mari kana uchiziva nyaya dzakafanira idzidzi. Haukwanisi kuti uvape mari ivo ndovanoda kurapiwa kuti vapore. Mwana wavo wavakarara naye akafa wani. Ezizvi vanina vangu vanenge vachindi like every time vanenge vachikukumbira ava been trying kuvaendesa kuchikoro vari kutiza kuenda kuchikoro and I'm suffering kuti ndivachengete but they don't understand. Baba havasikana havana kana heupi yavari kubatsira kuti vana vangu ndofara kuvachengeta havasikana kubatsira kana ko ukambomira kure kola ko what if you step aside kubva nazvababa wako umbomira kure umbosiyana nekupinda munyaya dzababa kana chibatsirana nekubatsirana nababa you are allowed ka kungomira kure so kungosita step aside wovasiya vakadaro nokuti pamari pari tikusavape kana vachi vakagona kuripa mwana wavo vanogona kugadzirira mari iyoyo. Saka handitombozivi kuti zvinhu zvakaitika 2010 zvinhu zvandiri kukudzai but ukuzvitaura because ukuzvitaura 12 years down the line because zvinhu zviri kubata saka ndosaka ndati is either you confront him andika wovafonera wega alright wotaura navo wovabvunza kuti but baba zvamakaita handisi kukwanisa kuregerera then unzotoni kudikana vakataura toshi then wobuda mavari zvachose. But there's nothing that you can do. Kakola kana rapist ka you are talking about a rapist here. Uneva naonewe, uneva nini. Sometimes vabereki vakadaro va toxic you cut them off. Call. You cut them off and you live your life. God is for us all, each man for himself. Kana zoda imoranto ziwata auna chawaita. Moranto zoti iwa auna chawakatadza. Wani kwa chito ziwa.
pamba pachegara pavakazosara vava vega vanin'ina vangu vaenda kumusha kwana mama vakaputsa dzimba pasara imba 1 so pandakazoroorwawo pakabviswawo mari yakabviswa iyoyo vabva vatora mari yaya vakudya havana kana chavakaita pamba apa havasi kana kuchengeta vana but how sure are you how sure are you kuti vakabata sisi vako shishu kuti zvizobuda sisi vangu vachaita vangabuda kuzviita futi pamunin'ina wangu ari kupretoria so ndiye akazonotaura kuna nabankuru vanabankuru vakati zvakatokuitika pana sisi vangu vakashayika okay alright saka kana anotaura saka ndopaakazovaudza paakavaudza ndokubuda pakazoita nyaya vakange vakujamba kuti nyaya icho itongwe saka navakatombozviita saka that means possibility yekuti ndio vakazviita saka iripo kola learn to step aside umbovasiya kola that's the only way because you can't keep on forcing yourself ipapo pane vamwe vana vasikana varipo yezvo vanga vakuda kuita munin'ina wako vane mushonga baba wako saka zvinogona kuzoka beki pauri saka zvawakauri toda kuva confrada here utsvage closure tine make vakazviita kana kuti wongotaya unoita vachangoonawo kuti haune chekuita navo ivo kana vachina chakutsvaga vane mushonga vaudza even pandakaenda kumusha nhambvaudza kuti ndiri kuuya ndakangozvafona ndikati ndiri kumusha kwana mama kana muchikwanisa huyai kuno kutionani saka ndinogara ndakabatikana zvisingaiti vakauya here ndizoti zvisazokurasei ende why ndiri 100% sure kuti vakazviita SIS MELLY I don't think kuti mwana anenge aine 7 years anganyepa kuti baba vangu vaida kundibata 7-8 years I don't think kuti mwana anganyepa hanzi namary zvozodii hapana vatongorira malife yavo vongofawo sembwa vongorira malife yavo iwe kune vabereki vari toxic vekuti unozvikata from vabereki vako vakakuzvara iwe zvichirodza zvakadaro mai vako baba vako unoita kuzvikata amusati mambozonyaya dzematoxic parents ekuti vanokubatira mushonga mwana wavo akazvara chaiko unozviita cut off wega kuti zvina ndirarame ndiri senherera variko vabereki kana ngokata atotseda ndakukata anotongokata utongoita life yake ndizvozvo anotongokata utongorarama life yake utongotora iti ini ndo zvandiri ndichararama nemurume wangu nevana vangu kana nevanin'ina vangu handi baba ndezvavo saka handizive SIS MELLY kuti zvichazvira sei I think the best way is kungosiyana navo cause kugarisana chaivo kuti titaudzane handifungi kuti zvinoshanda cause tinozopesa takuvadzana kana wadecide ivo kuti haudi kutaura navo siya just chingosiya hanzi naBekimson ndo point yandasvika sisi handikukona Beki atati ndo papoint yasvika vabereki vanenge vakushungurudzwa kana mwana kuti ndakutorarama nevatorwa kune vamwe inini kune vandoziva padiaries avanorarama nemi madiaries zvamusingazivi imi but ndozviziva kuseiruko ndotaura SIS MELLY mirai ndimbokuudzai secret wandakaudza ndiani wandaiudza musi unoyu ndichiti unoziva kuti munoziva kuti pane madiaries ari pano kana muri mucomment section mudataura taurai vari kumabasa Joburg uko vakabuda nana mai vana baba vavo mufamily vakanyoresa SIS MELLY next of kin munozviziva vakatowanda vakanyoresa SIS MELLY next of kin ndofonegwa nevarungu kuchitongotane ngwandu dzavo vasikana kuti SIS MELLY ndimi SIS MELLY takatonyoresa inini handimaona ndakanyoreswa kumabasa kumakitchen uko kuti sivavo cheche ndomubvunza kuti ndovabvunza vasikana vakadzava kuti kohama kwenzi SIS MELLY select story mirai tikuzei nyaya ukaudzwa nyaya mufamily unogona kuti hapana zvokuita hapana munhu akatozvitsaura saka ari kuforeign land kudai so haana hama yake ndiwo ndosina uchitamba naye uchitaura naye uchitomi ndiwe hama yake ndakanyoreswa nevakawanda apa vakawanda pacomment section apa vachida ngavataure vega mucomment section umu macv cheche vanhu vachitozvo munhu achitsvaga basa tonzi ndotongozoti ndingagoti kudini ndechisingavazivi ndiri life ndovazira pano kuti mupinzei basa aiwarira itinina wangu chichizve anything munozongotaura neni ndine varungu vamanje vaitondifonera kuti akumbira ovada kudai ndizvo here ndichingoti alright munin'ina shame aiwa chimboita decision kana wafunga tseda twauri kukata just cut him off and do your life nevanin'ina vako kana vastressa ngavachikana vachikustressa futi vanin'ina vasinganzwisi ngavachibadzigana baba vavo umbobuda mazviri umbokonzentira iwe nevana vako nevanokuteerera alright sure call
bra 8 cheshe vakaramba kuvigwa nehama dzavo. Imi munoti hakuna hama dzavo, havana hama. Bra 8 vakaramba vaya kuvigwa nehama dzavo vaya, vakanyatsaura mudhebhu nakatsika madziro kuramba kuvigwa nehama dzavo vaya, vakatowana pisi kuvigwa nemadhairisi vanasingazii, vakatovigwa zvikatofarana. Halo kola. Hello, Simeli Magadi. Mushe kuri sei? Iripo muri kundinzwa? Ndiri kunzwa tiri kunzwa. Ndipaka ndaka baba varipo saka ndipaza ndoda kureurirawo. Alright. Intoda kureurirawo ndakambogara kumusha. Kwenguva yakati rebei baba vari kunoko. Saka ndakazosvika pakutorwa nevabereki vangu kuti aiwa kwakagarei naiwe murume wako haapo. Yesu wakagara kukwagara murume kwagarira chipambo here. Ndakati okay mandaenda kumba ndade nemwana wangu wekutanga ane 3 years. Ndaenda nemwana wangu wekutanga ane 3 years. Ndakasvika ndakagara kumba. Mberi vanasisi vangu ndobva nditi uya kuno kupi? Uya kuno kubasa. Ndobva ndaenda kubasa kwaMutare. Ndaenda kubasa kwaMutare. Munongozivawo apa ndakarohwa ndiri mwana mudiki. Ndinenge ndine 15 years. Ndaenda kubasa kwaMutare ndakaonawo munhu wakandida. Ndobva tadana nawo andakamboziva babu. Takamboita zvatikaita. Toita zvatikaita. Murume wakaona kuti I think waguta zvekunoko zvekugara nemagirlfriend. Ndobva nditumira mari ndobva ndauya kunoko. Wakazongosiya munhu uya? Munhu uya wakazongomusiya? Ndakangozomusiya, ndakangozomunyeperawo kuti ndiri kuenda kuhazvanzi yangu. Ndobva ndatomusiya. Ndobva ndatoya kunoko kugara nemurume wangu. Ndobva ndaita mwana wechitu. Izvi zvinhu zvinondidya mwoyo. Zvinogara zvakandidya mwoyo. Handidi kunyepa. Asi hazvitaurwi kola mumba. Izvi hazvitaurwi zvidzwa murume. Handina kumbozvitaura. Yaisiwo problem yangu ndasisina tarisiro yekuti murume ungadzoka. Ndaifunga kuti vamwe murume watodi. But chinonetsa manje kumunhu wechirume chiro kada kuti unozana nomutsanangurira kuti ndanga ndichita uchadzoki plus ndatodzokera mba kwedu kandichiti hauchadzoki ndikazodai unozvishandisirwa everyday unenge uchitukwa nazvo unzizihure wakazohura paya otokanga mazati ndi anga achitogara nemagirlfriends kunoko ende iwe wanga uchitodziva todzokera mba kwenyu chiti munhu achadzoki saka mai mwana isecret yamungoendawo matoreurira imi mwana watokunzwa imi mungoendawo naye kuguva nanguri zvangu ndibatawo pandaona chirongwa chenye handidi kunyepa zvinogara zvindidya mwoyo kuti saka kusvika rini ndakavanza zvonezvi. Sama muchida kumuudza iye akakudza here vanhu anokudza here vanhu vese vanohura navo? Haana kana kumbotaura. Saka ndizvozvo square. Pandikati yakona akatosiya mwana wangu wechitu handina kana chirwere handina kana problem yandikasangana naye so kuti zvinongondidya mwoyo kuti asi apa zvapakafamba sata ndicho chakamboitika. Saka izvi ari kumurume? Uri mubedroom. Matopona imi? Matopona hapasina kana nyaya yamatoreurira chitongoenda ine graveyard straight. Handitika? Alright mwini. Zvinoitika guys kuti vakadzi vemumba vanombodarowo zvakaita kola. Zvoitika. Varume vanenge achingwa. Amen. Ngatinzwe marufona. Hello kola? Muri sei kola pa confessions? Hello, SIS MELLY, muri sei? Ndiri right, muri sei pa confessions? Tiri right. Foni yake iri kunetsa kunguti iri connecting. Foni yake iri kunetsa network yakati mbomudrop. Foni yake iri kunetsa. Yes. Who are you? What do you want? Who are you? Zvakaoma. Vatanga vanhu vaya. Vanhu vatsvuku vaya vanodlisa vanhu kudya. Ita mutuka. Hello kola. Hello. Muri sei kola? Hello, muri sei SIS MELLY. Tiri right pa confessions. Hello. Yes, ndokunzwa. Murundinzwa. Ndodo kureuriro zvandakatadzira mwana wangu.
ndakapedzera kuda dhimoni muchechi vaita basa rekuti vaita basa rekuteerera nyaya dzavaiudzwa nevanhu maraini dzekumba kwangu. Vanhu vaienda unovaudza nyaya dzekumba kwangu dzaitika kwangu vakadzembo chechi. Saka mufundisi vaida kuzodava muchechi yangu iyaya zviya voda kutanga kunyepedzera kunge vakaridzwa pamwe yaizvo ndichitonyatsoziva kuti vakaudziwa nevanhu ndaura makajaidzwa sereka. One day ndanyasoti ndaenda muchechi, handaenda muchechi time yekunamatirwa yaya vanhu kunamatirwa ndakati asi ndoda kuvakirekita ndichita kunge ndiri dhimoni. Vanamatirwa vandangotanga kuti kutanga ngonyepedzera kuti dhimoni. Ndakavatswinya, munoziva unonzi kwatswinya zvaizvo kuti ndikosimudza cheya ponda munhu cheya ndikati maasha ndiwo akatozoita kubata maasha. Vapedza kudaro zvikanzi dhimoni ndipapa rihombe kana machechi yapera mechechi bhayapera yasvikanzi motozoya kumba kumaprayers zviri pamuri zvohombe shuwa. Ndikati zveshuwa ndichauya chechi bhayapera mba ndaenda kumba kwavo mba ndanodya vandadzokera kuchechi kwavo mba ndaenda kumba kwavo because vanga vanditi mozouya kakumapreya kumba tokunamatirei because zvina kutombopera. Ndaenda kumba kuya ndasvika zvangu ndatanga kubva tapinda mupreya room namaifundisi papa nevamwe majuniya anga aripo. Vatapinda murumu yamunonamatirwa vanhu vagotanga ndigotanga zvangu kuvaitira dhirama. Ndakavaitira dhirama asi maifundisi vaitonditoo vachinditswinyawo. Pane pandakatonyatsoonzwa kuti apa vanyatsonditswinya chaizvo kuti dhimonika ini ndanyatsozvinzwa kuti apa vanditswinya apa. Ndikati uraida upudzorera ndakavashutira firimu kubva kuma5 mchirovana kusvika kuma9 dhimoni risati rapedza. Vazopedze murume wacho bostime pavafonera murume wangu murume wangu paakauya ndikateka niwaro. Saka inini ndaitoziva pane mamwe magirlfriend ndaitoziva ndobva ndati nhasi ndotora toadura ndiri mudhimoni imomo. Ndigotanga kuadura magirlfriend aya ndikati ndini nhingi ndoda kutouraya mukadzi wako ndoda kutomuuraya ndiri nhingi. Saka mfundisi wabvunza kuti ko ari kutaurwa ndiani ava baba avo bva ungoti munhu wangu wandaida naye. Zvikanzi namufundisi wai handimuri kuzviona ada kuuraya mukadzi wenyuka ada kuuraya musenai nazvezvo. Chichibvaipera bva tapedza zvedhimoni kuya bva taenda kumba. Inini mani ndakungopretenda kunge hapana chandoziva kana ndiri mudhimoni paya. Baba vakakumbira ruregerero. Ndikati muri kukumbira regerero zvikanzi zvaitika vacho. Ndikati hapana chandotoziva ini zvi zvaitika. Zvikanzi aivaoreti kana usiri uziva kwandokumbira undiregerere. Saka inoda ngongorora izvo kuti ndamufundisi vakavakiya mufundisi namaimfundisi. Ndaitoda kutonyatsokuvaazamura chaiko kuti miromo yavo inoteera. Devakachipazamura nemurume wako wekuhura uyu. Devakabatadza zvose nemurume wako wekuhura vakakiya vose waingonyeperawo dhimoni. Kuti ivo vaita kunge zvonzi vari kuoneswa pamweya. Ndikati aiwa hapana mweya wamuri kuona umwe wamakuhwa wamuri kutoudzwa kuti zvado zvatoda ngongorero izvo. Aiwa varourira kola waregereka wadoporeswa wagona asi ndinongoti pamberi nekurova mufundisi kana vachinge vapindira nyaya dzinei navo pamberi nekubika vanhu. Alright Kola, thank you very much. Thank you Kola. Right. Asi naimi zvinombofamba sei papa tichikura kumachechi edu aya emapentecosta. Madhimoni mazhinji aidonhedzwa ndenyima guys, taingozvidonhedza paya. Every Sunday kangosvika ndoenda kumberi kudai. Ende mafundisi makambozona kuti vanokusunda kusvika wadonha guys. Uchinamatirwa paya. Vanokudai. Ugodai. Utsakadzokera kumasure ka. Ugodai. Uchidzokera kumasure. Uchidzokera kumasure chipamana ndzokera kumasure. Kusvika watsega nikodonha. Mai mwana wachikuita kuti udonhe. Kudai. Kusvika ungodonha mutsimba wogwadzo. Kola hello. Hello makasinde. Tipo makadi kukola muri paipo pane noise. Urereke ndidzime zvandokwanisa kudzima. Hello.
Hello kola. Asichova. Yeah. Okay. Yangu yakamira kadai ndine from 2020 June ndine maponi video ne manudza ambuya vangu vaneko. Ne judge. Ambuya vini makamawana sei? It's a long story. Ndakapona shamwari yangu yaishanda paloji. Saka ambuya vaikupota vachienda paloji papo. Saka mumwe musi ndakandatoenda unoona shamwari yangu. Havana kundiona. Pandakaona ndakabva ndawanda. Saka vakazopinda shamwari yangu ine weya inokwanisa kutora nemavhidhiyo vanhu vari mukati. Maloji. Ndindakatomutipira kuti ita sekudaro. Ndobva abatora mavhidhiyo aya. Saka from 2020 ndinawo mavhidhiyo aya. Unomadini hanzvadzi? Tingati zvakutondafekta pakuti even ine mukadzi wangu from 2020 hachatombotrust ndongotongoti pamwe unhu wake nehwamai vake zvakafanana. Koma iwo ipapo ndiri kukuunderstanda. Koma vhidhiyo kamachengeterei? Kutongoti anytime ndakangonetsana ndobva ndamungombowa nemuratidzi. Anotozviziva kuti unawo? Zvazviziva. Kola, are you sure kuti hausitobonyora nemavhidhiyo ambuya? Kuita sei? Kubonyora nemavhidhiyo ambuya? Kana but ndogara hangu ndichaona because pakaitwa pamavhidhiyo avo ipapo? But are you aware kuti ambuya wako ndimai? Mai vemukadzi wako ndimai vako? but chinondirwadza ndechekuti mai vacho vane murume wavo sei vachitochiunda. But uri mukwasha iwe hapana paunokwana? Hapana hangu andokwana but vari kufikisa umwe murume sei mwana wavo anokwanisa kundifikisa sense that way. So ungofunga kudii iwewe kana uchiona kuti vari kufikisa umwe murume ungofunga kuita sei? Haini mutaura changu chokwadi mwoyo wangu wakatosviba pa 2020 ndongorarama hangu nemukadzi wangu haazvizive but anotosvinetsikawo kuti kowai murume akachinja ndaimuda zvisingaite but paipapo ndava ndasviba mwoyo ede nanhasi manje ivo havaziva ndinawo nanhasi vachiri kutongoenda kusaidi kuko vanotoenda navanhu vakasiyana siyana but kuchechi vatoni munhu atori nechinhano. Kola wadi at least wadi kubudira mwana wako bwana mukadzi wako chokwadi because mukadzi wako hapana anoziva. Uri kumuurayifikisira mhosva dzamai vake? Ndozvandozombofunga kuti handisi kumufikisa hangu zvenzira imwe iyaya but it's like trust yacho. Vana mboenda kumaloji hani muri kuzviwa ka? Vana mboenda kumaloji kuti vakwasha vanokuonai kumaloji. Zvinobaafekta vana venyu mangwana. Vana mbuya vanopinda maloji. Mazviona ka? Because iko zvino kana wakabata mapicture mavhidhiyo yoambuya iwayo iblackmail yaunenge unayo kuti wakamirira musono wanokona nemukadzi wobva wamuburitsira zvinhu zvaasingazivi zvaasinei nazvo. It's not fair though. Not the reason ndakachengetera ndoziva kuti ndikanetsana nemukadzi wangu because sometimes taimbonetsana kuti aronzanda nazvo. Saka vane kutaura kumwe kwavaibva vaita kundituka zvimwe zvezvo zvekuita ngenzina kukwana vakanditukira mai vangu vakanditukira baba vangu vachivatukira zvinyadzi but zvaingotirwadzawo kubva kumashure ikoko. Saka nawo ndirongomutaenda kuti tikangonetsana bedzi nemukadzi wangu vakada kungopindira vakataura any nonsense vanangoti it's fine ndovaratidza mavhidhiyo. Iwo nambuya magara mutowirirana? Tingati munhu angakunditonga stereke. Yeah, but whatever zvausaita kuna mbuya vaka please ndakumbira usainvolve mukadzi wako. Mukadzi wako pacha anoziva hana kuhurira. Mukadzi wangu handiunyedza mukadzi wangu ari patseri but trust ndo yashoma. I know trust ndashoma nokuti wakaona wega mai vakamuzvara vachiita zvinhu izvi but iye hapana chaanoziva. Because unoona kuti chii ambuya vangu nyangwe mukatovaona vanhu vazhinji vanotovaziva munhu anotozikanwa but chaumbobva wakamufungira asi ini neshamwari yangu tisitozviziva. Hey, isocialite ambuya wako? Isocialite? Social tingati alright ipapo ngatipasi. Alright. Kuti vakuridza kusika masanda awo social media ndi? Vantu ve social media. Zvino
manje vakadza voice nasa pa ishadi handinabasa nazvini ndo munhu andisina basa naye meya makakura nazvo havazvifungire manje because havazive kuti ndo zvakaitika because nditori it's like it's about 4 days but not 4 days dzakateedzana. It's like this month next month mavideo na vachienda kuloji vachienda vanoenda nevana vadiki kuti saka munhu angu chinonyanya ndirwadza ndechekuti atizvo rangu vakanyarara munhu wekuti I respect too much ndo zvimwe zvinozondirwadza kuti siyane nemukadzi wangu atizvo rangu I respect too much because vanorespecta even maparents angu handina kana zuva randakanetsana navo nyange patinotadzirana nemukadzi wangu vanotondibata semwana wavo havanasaidhira vanotora but ambuya vangu manje handizive nekuti mamazuva ndakatozozvirangarira kuti I think my first days munhu uya wekuti anogona nga vaida kutondiitira action because zvimwe zvinhu zvavaizondiitisa so ndo zvinondirwadza izvozvo. ko manje mukadzi wako habati foni yako here kuti asangana nemavhidhiyo ambuya wako amai vakai anobata ndakahaida. Okay. handitodi kuti azvizibo ndozoti ndendatoita disrespect kwaari handitombodiwi but iwe kana iwe hanzvadzi kana wakonfesa kudai chibva wadelita kamavhidhiyo ausiyane nazvo izvi papo panondiremera manje ka nekuda kwei nonadzisisiwa ambuya vangu vakanditaurira mamashoko anondirwadza that's why ndisiri kuda kuti like ndakangomirira 1 day bedzere kuti makateyana takatoteyana zvinhu zvekuti ivo manje sofa nezvandinazvo vakada kungoita any mistake bets ndotongochiputidza ende ndidai ndine proof nyezvi nyangu vakazoda kutrace kuti zvakabva nekopi ndogona kungotaura kuti ndakazviona paindaneti. But pafia guys haasi kunyepa mukada kuteerera nyaya mataura kuti nyaya yake haisi nyaya yekunyepa ari constant haasi nyaya yekunyepa asi kuti vanhu ava vakamakana ambuya vane mashoko avakatuka mukwasha akagwadza ushu mwana uchu kusvika azosvika paasvika pakuita mavhidhiyo pane mashoko akataurika mozviziva imi guys pane mashoko anotaurika akatowanda aripo kuti mwana uyu yatove kuteyana iko zvinhu zvazvo kutoteyana handifungi kuti inyaya yekunyepa inyaya yechokwadi but zvazvo kutoteyana chaiko chaiko kutoteyana inini nyangu kurungoti hazvizi zvinhu zvinotumirika nyange izvo zvidai kuronzi zvinhu zvinotumirika mukanditi hatazinitumira ndokutumira but zvinhu zvekuti its my secret ende chakanyanya ndirwadza vakatuka vabereki vangu maona zvisati zvaitika izvi havana kuziva kuti munhu anoshanda paanoenda its my best friend so one day ndatoenda unoonawo shamwari yangu laki ndakakasika kuvaona vanapinda mota because ndoshanda ndogadzira mota saka ndongokwanisa kubuda neeni mota saka ivo vanoziva personal car yangu but iyi manje yandanga ndashandisa musiwo imota yanga yatova kuzogadzira mandangobudachi nayo kuti ndinoona friend yangu pane zvandaida kutoti andiitiri saka ivo manje pavakauya ndakakasika kuvaona because pane gate ndakakasika kuvaona mota yavo ndova ndatopinda managara mumota inini kutopinda kwandakaita handauziva kuti vada kutopinda zvekutoti vada kutorohwa nemunhu ndakafunga kuti pampanewo zvavari kungotsvaga pandatowanda ndichiitira side rangu kuti vanogona kuzoti kumwana ndakamuonawo kuloji inini pandapinda chiimota mandatogara mandatoona vatopinda like havana kupaka paside pemota yangu vakatopaka nechekuseri vatobva kuseri kuya kwamba vatozopinda nekamukomana kwavanga vanaro noti munhu mukuru vanopinda nevakomana vana vadiki vatopinda nemwana mukomana vanga vanaye paya vatobhuka room 13 musi iwoyo vabhuka room 13 ndobva vaita zvavakaita inini manje ndandatotaurana infact pavakazopinda mandadidza friend yangu yamba takutotaura saka infact musi uyu hapana havana kudi kutorwa zvavidhiyo saka vakazoti friend yangu yati no don't worry pavanodzoka futi ndakakuvainisa room yekuti ndokwanisa kutora navidhiyo
saka vanombotora 2 days ndobva vakabva vadzoka futi vane umwe munasiri uyawo bhozi akanofonera akati uri kudai kuona munhu avane ndikati no iwe ingoita zvatakataurirana saka mbaaita mbatora ndovidrekutanga mbazotora mamwe 3 ndindakatozomuti chiregere but nanhasi even indakatangoziva 2020 but from 2020 nanhasi vachiri kutongoenda vakatosvika antondifonera saka ndakatombofunga kuti one day ndomboti ondifonera ndoti but ndakazofunga kuti hazviite futi because ndangati one day aunifonera indobva ndatuma madhamu vangu kuti indonitora mari kufriend yangu pakati then asvika paipa friend yangu yobva yadhileya kusvika bhozi akabhuka munhu anozivikanwa kuti abhuka nenguva yakati achabuda nguva yakati omudhileya mukadzi wangu kuti kusvika nguva yavanobuda avakangomira pareception bhosi pavanobuda ndopfuura pareception pandakazoona kuti its like mukadzi wangu handisida kumuisa hangu pakoma because its like zvinogona kutozomubirika futi pfungwa kuti ko zvii zviri kuitika plus anogona ndakangozofunga kuti its fine ndaigare nezvandinazvo pakaipa zvanzi wish you all the best. Handiziva muchizoda kuita sei mavhidhiyo but ndatoona usapinze chikuru ndokundo usapinze mukadzi wako panyaidza hapana chaanoziva haana kuenda kuloji haana kuura haangafiri musvaya dzamai vake imi makatiyana nemachikowa munoitana nambuya makatiyana muri tui nemai vako newe pedzanai muri tui musapinze mwana pakati but tikanetsana inini manje chiri kundinetsa ndekuti handisina trust because zvakutondinetsa handisina trust because anogona kunge achitotidaro indogara ndiri busy anogona kunge achitotidaro nerwese because mai vacho ukataona hautombovafungiri even kumachechi vanomira havafungiri ende bad way havaiti nevanhu vakuru vanoita nevana vadiki saka maloji aya maloji ekujobheki iloji ekujobheki iloji ekujobheki it's around hazvinonetsa mane kuti nditaure because vanogona kunge vakateerera okay kana vakateerera vado vavoisi rakosva izvo ndabasa nazvo ndokupa tinotangira ipapo vakatozviziva ndokugona kuti vakazviziva kana vakusazviziva vakazviziva vanokwanisa kundibvunza here havakwanisa kundibvunza kana vakandibvunzawo ndobva ndangotangirawo ipapo pakaipa pakaipa anyway good luck hanzvadzi good luck masi mukadzi wako hapana paanokwana hapana paanokwana but trust chaiyo hapasina zvakaoma pakaipa. Alright, thank you very much hanzvadzi, thank you at least for being honest. Thank you. Vana mai handinoona zvinhu zvatinozoisawo vana nekutukisa vana. Pane nyaya apa but mukadzi achangofira yasingazivi. Mukadzi atove koti in between panyaya yemukomana uyu namai vake nenyaya yezvinhu zvasingazivi. Hello Kola. Hello SIS MELLY maswera sei? Mushe kanjani? Ndiri bho zvangu. Zvakamira sei confession? Rega ndombotaura yangu yeconfession. Nyaya yakaitika ndeyekuti muna 2013 ndanga ndakaroorwa saka mufamily yandanga ndakaroorwa vatezvara vangu vanga vane barika saka muraini imo mataigara imomo vanhu vaivaingonzi vanoroya vachingotaurwa nevanhu vemuraini saka pamba pachona paingofiwa zvingori mysterious like pachingofiwa every 6 months pachifiwa saka nyaya yakazoitika ndandine vana 2 patime iyoyo ndine vana 2 ndopandaiita nhumbu zvemistake zveyaSIS MELLY mwana wangu anga ane 1 year 5 months ndobva ndaita nhumbu saka ndaita nhumbu saka ndasingambozivi kuti nhumbu inobviswa sei kana kuti chienda handina kana munhu wandakamboudza kuti ndinofunga zvekubvisa nhumbu ndobva ndangozvinyararira saka ndobva ndatoti the other day taitobva hedu kunochera mvura nemumwewo mukadzi wemusukuru saka mukadzi wemusukuru ndobva akutongotaura senyaya kuti pane munhu akambobvisa nhumbu so saka ndichitoteerera hangu ndikatoti thank God ndatowana solution. Saka nyaya yakazoitika SIS MELLY akataura kuti mukatora mashizha enzungu ukamapisa wotora madota acho woisa mvura yacho inenge ichivava
ukanwa mvura iyoyo inotobvisa nhumbu. Saka ndima ndatongoti handichatongozvizama kana zvaita kana zvaramba. So ndobva ndapisa mashizha aya patopera 2 days. Nhumbu yanga yatova ne4 months sisimele. Ndobva ndapisa mashizha aya ndobva ndaisa mvura iya ndobva ndanwa. Saka ndanwa ndakangoita 2 days. Ipapo ndandisitagare pamba navamweni ndaenda ndakatovakira pangu asi pangori padhuze like 100 meters away kubva pana vamweni vangu. Saka ndobva ndatouraya hangu huku kumba kwangu. Ndauraya huku iye saka ndakabika kwangu valeti. Saka pamba yangu ane mutemo wekuti ukauraya huku kumba kwako unofanira kupakurira vatezvara navamwenewo vapa handiti. Saka ndakabika kwavaleti zvokuti ndakapedza kubika mpinga kuma9. Saka ndaona kuti vanhu vanenge vatorara kuti ndichavaendesera chikafu this time hazviiti. So handina kuendesa. Saka ndichingopedza kudya kumba kwangu bva kwauya kamwe katete kanga katori kadiki katete kako kanga kari kumafunga 10-11 years nekabamunini vangu vakangoita sematwins vakada kuenzana. Ndobva vasvika vatoti apo maiguru mabika nei atoti andauraya huku chichi. Saka ndobva vaenda kumba kuya ndobva vanotaura kuti maiguru vatouraya huku chichi paya. So handizivi hangu twakachitaurawo sei kumba kwavo ikokoko ndobva zvadarika. So mangwana achona ndobva ndamuka kuseri ndichitoti ndisuke maplate. Sisimeri ndakangonzwa sekuti ndiri kuda kunoweta kudai. Ndobva ndati rega ndiende kunoweta. Ndichiti ndinoweta kudai sisimeri kungoti paropa ndobva ndatotanga kubhlidha. Ndatanga kubhlidha pasimeri ndakavhunduka ndakuti takangana kuziva kuti ndindakanwa zvinhu zviya ndichiti ndoda kubvisa nhumbu. Saka ndavhunduka paya ndobva ndadaidza vamwe maiguru. So maiguru ndobva vatomwe vachibva vazodaidza navamweni vangu. Vadaidza vamweni vendobva vamwe vakati chii. Saka munozva sisimeri vanhu vese vemuraini vakangoti murora akaroyerwa nyaya yekuti haana kupakurira vamweni navandezvara nyama yehuku. Apa inini ndini hangu ndanga wabvisa hako mimba. Saka iwe paupenyu hwako wakabvisa mimba ngani iwe? Wakabvisa ngani mimba munyingi paupenyu hwako? Ndiyoyo yega handina kuzombobvisa imwe nhumbu. Ndipapo pega. Asi saka kubva ipapo simeli vanhu vakatongoti ana amweni wangu ndo vanga vandiroya but kutaura chokwadi havana zvavakambondiita kana kundiroya havana kumbondiroya. Ndindakatozvimira hangu zvinhu zvangu zvekuti ndibvise nhumbu. Asi raini rese rakatongoti murora aroyiwa even nana mama vangu vakatoti havaroya mwana wangu chichi. Asi pasina kumboroyiwa kwandanga ndaita zvangu. Ndiyo confession yangu. Aiwa ndawisisa Mwari vakuregerera kukola usazobvisa futi nhumbu iwe. Aiwa handichambozvipama. Unofa next time unofa uchibvisa nhumbu. Usadaro ndatotaridza paboya kuti ukabvisa nhumbu uchafa iwe. Usabvisa nhumbu. Handichamboita nhumbu ndakatopedza kuzvara. Good. Unosungwa machudu. Alright, Kola. Thanks Kola, thank you very much. Right. Akabvisa yake nhumbu yake. Ndaitona muri kufana. Right. Varipera mwada kufona guys, varipera mwada kufona neconfusion dzavo guys. Ndaneta ndoda kuti ndishinda yadhako. Ndadzakwa guys. Paripera mwada kufona guys, varida kufona. Extremely sorry ndiani kwa. Chibinzi. Right. Allo pa confessions. Simele masira say. Dasera masira say. Inina waone confession yangu inini ndini last born mbamedu saka baba vangu vakarwara asi kurwara kwavakaita vakati vakurwara vakandiudza munhu wakavapodza zvokuti wakakonzera kuti vazofa because vakatoti vakuchipatara nobva ndaenda unovaona nokubva vatanga kuchema. Saka pandakasvika vachema nokubva vakumbira vaita vava kutaura nemasaini zvikaindokumbirawo kuti mwana wangu asari nokubva vandiudza kuti ndakaurawa nemukoma wangu.
wakandisira poison andisira poison nokubva tamunzira nokubva andisa chimwe chinhu kumusana tichibva kubhawa saka everything vakandiudza saka ndobva vatoti asandirarami saka iwe semwana wangu andinofarira welast born ndoda tode nini ugare nazvo saka iye zvinezvi handizivi kuti iproblem here kana chii chakuitika ndinoti then musi werufu rwavo ndakaona vakasvinura mukofini but patakatanga kuita viewing vanga vakaita sei vanga vakavhara maziso pandakazoenda ini ndega vanga vakasvinura then izvinezvi ndakuita problem kuti ndikashungurudzika kana kuti ndikaita any problem ndinovarota then ndavarota tomboti ndashungurudzika mumba kana kuti handina mari ndogona kutongwana someone unondipa mari kana kuti anything chinotoitika chokuti ndisarwadziwa muupenyu hwangu then nauye munhu akavauraya mukoma wavo vakatondiudza kuti ndiye akavauraya saka mukoma uyu ndakambofunga kuti ndomukonfranta here because sometimes zvakundirwadza kuti why akazviita because iye uchiri mupenyu varipo kumushoko akutembera atokurawo yezvino izvi ayishuwa kuti haacharoyi nokuti unogona kungotevera futi ukada unobata muroyi unogona kungorara wateera saka pafuti kuti ndiudze mai kuti munhu baba vakandiudza everything ndinotya because havana kundiudzazve kuti udze munhu but ine vakandiudza zvese zvakaitika kuti munhu akandiuraya ndinhingi zvakafamba so unofa kola shuwa unofa muroyi haana mborasa zvinhu zvake saka iwe zvinani kuti ungogara kune secret yako wakachengeta secret yako kana ungodza mai vako chokwadi at least your mom she can know unogona kuvaudza but zvokunokonfrenda muroyi hazviiti kola unofa hatisati takuda kuvika but mai manje vanotobhilivha bangurava vanotofa vafarira zvokudaro because like vari murima havazivi anything saka ndiwo unogona kungovatipako mai vako kana uchizata unogona kubatana but on the other hand ndiwo unoziva mai vako kana vasina chifuva futi unogona ndanovaudza saka best sometimes kuti ungonyarara chete kana vachifarira navo vakadaro bheta ungonyarara nyaya yacho paritrik saka ndo secret yangu hangu kuti nini mufamily medu ndindiri kuziva munhu akauraya baba because vakandiudza ivo pachavo vakatondiudza kuti handiite sei handirarami ndichafa sika kutaura kuti itori secret yako chingochengetako saka unofa kana kuraigwa mai vako alright kola ingonyarara chamwari itongoti secret yako yachaenda nekuguva pakaipa muri kuonya dzemamisha gaiska guys mundiregererawo ini ndazvidhakigwa nasi friday ndadhakwa mina ndibonati ndamwasvika guys bhodhoro racho rave muhafu kai mukuona kuti bhodhoro rave muhafu kuti bhodhoro rave muhafu guys rave muhafu less than half zvakaoma guys ndadhakwa nichirega fona ndaroti rekaunti ndeunovata dzakwa iri kola alo yes kola yes how are you bobo zvize asema levels zvishoma zveiri urai zvese handikwanisa hangu kunyatsotaura zvese asi nangotaura zvishoma shoma zvakaitika ndichiri mudiki right inini ndaigara kumusha SIS MELLY ndichigara kumusha mungoziva zvakaita kumusha kune toilet yekuti toilet inenge iri panze so ini ndaitya kuenda kutoilet SIS MELLY handiunyederai so zvaitika ndezvekuti ndaitora makapu mose makapu ekango then ndoita wait ndoisa pasi pesofa mose masofa ekumusha SIS MELLY anenge akabouka so one day ndakazobatwa nairo chairo apa pakati peusiku kuti nemotse vanhu dzimweni zvairamba wabatwa nechini toiti yes SIS MELLY then ndakangoita the same thing mukapu vandaisa so ndakazokanga kanguzoriburisa nawo
then baraita I think 2-3 days then bazatanga kunzwika simeli ndiri kuchikoro ndakangoekana ndaudzonzi uri kudiwa namaiguru ako takabva kuchikoro zvakanaka kusvika pamba simeli havana zvavakataura murodhi ndasvika vakangotora kapu bvavandiratidza sisimeli guys nhasi ngoti yenye pamadhoti sho dzoka dhoti ngoti yenye pamadhoti sho ndakuseka zvangu nhasika but that time handiunyebera ndichingoiratidzwa kapu sibini ndakazviitwa neibhini neweti yakabva yangoyerera nemakumbo havanondova ndakangotoreswa kapu nyanzi enonoisuka kurwizi ndabva unoisuka sindakanzikira samutoilet so namwe ndingoreurura hangu kuti zvakaitika I think now it's 7 years back yeah aita basa simiri alright kona iwo wapora wareurura wapora usazvipambi kona alright asi munotambireko nemadhoti gezi mukatamba nemadhoti kudaro madhoti hatambiwi nawo guys musatambe nemadhoti ona ivi zvakaoma aya kwanzi iri sei uchara kuti kudikwa sho iyi hanasi yandikonei ungotonzi manyowa sho zvotingati kudi irikonzi manyowa sho zvacho ameno chokwadi halo kola guys ndikuzama mvura mavhisa wangu tasavati halo kola hello sisimeli makadini mushe kuri muri sei mushe nangu nine confession yangu yandoda kureurura zvandakaita tichiri vana vadiki taigara nesisa yangu mwana wamaiguru sapamba mai vangu vaita zvokuya kuno kuva vakadzi vemadhoeri vaiva kuno kwachizotengesa saka tisasiwana nemwana wamaiguru kudaro taivabira mari saka vaiwanzisa mari musutkesi saka tisatiri mbavha dziri professional zvokusvika pakuti taivhura chizipi taivhura tainamanura toivhura toba mari toinamatidzira bheki chizipi chinamatidzira kuvhara kuti haufa wakaona kuti pabiwa mari totora mari toenda kumashops tonotenga zvatatenga todzoka kubva hatina mbovera tabatwa muupenyu hwedu hwese neumbavha hwedu hwataitawo makugumira kusasere kola muna kuzobere makuri nokuti kazhinji kacho mbavha imbavha chero wakura unotozongomba futi kana sisimeli wanga uri hwana because apa munemasirwa mari apa mai vaya kujoni muchapuwe mari yemabhiskits yamamanzi kwaimusirwe saka munhu anenge akuita musoro nemari saka tada kutsvagawo plani dzekuti tiwane kutora mari saka makatongoba mari kana kubatiwa pamba kwenyuwa kune mari yakawanda hatina mbovera tabatiwa maita basa simeli alright kola alright maregeregwa zvizvenyu alright kola varegeregwa vaita basa rekuba mari havanambovhera vabatiwa ndikatomwa ndodomvura ndotodhakwa guys nda kuenda novata guys I'm going to sleep guys masango arikuda kuvata manje ndikuzama mavhura kuti asavati ndikuzama mavhura maziso kuti asavati guys kaindovata ini ikaroramba chifona achidechwa kuti masosha arirovhara chaiko alokola alokola elokola muri sei Hello, sisimeli msanovata. Kola masango akuvharikeni. Simeli ndoda kureurura zvandakamboita ndaadhimitwa muhospital ndakaita problem yegumbo. Gumbo rakazvimba raipisa zvokuti ndaitadza kufamba. Saka manesi ndakakumbira chipoti yemuhospital yayo havana kundipa. Ndaingoti I'll bring for you. Hati munoda tumakapu tedu kwatinopiwa muhospital toyote.
tokumwa mapiritsi saka ini ndaitora kapi iyoyo mamu nebhaketi andandaigirwa nevanhukomba ndotora kapi iyoyo kumisa mapiritsi ndichiitira wetimu ndichivira mubhaketi ndichiitira wetimu ndichivira mubhaketi why kola why akanga manesi vairamba kundipa poti sisime ndakanga ndakazvimba gumbo zvokuti ndaisagona kufamba ndaisagona kusumuka panzvimbo yandandiri saka mesi vaiti kana vaya kuzondipa mapiritsi ini murume wangu anenge andikei 2 liters semvura muchigubhu ndonzi chimwa mapiritsi mesi apo nandine nhumbu ndipei audhimaimaireva ndati ndipei chigubhu ndomwira nemvura yangu iri muchigubhu ndozvandinorevuro rangu simeni but kola makato noti zvimapiritsi zvikapu zvamuti takambozvimwirawo mapiritsi kuhospital si vanovadiki kola saka kola samutoreva taitowo takatomwawo mana but kola why guys makambomwawo zvikapu zvitogwe muziva munoona diki pepa kuchipatara zvikapu izvi kumaidi kuitira mubhaketi renyu kola maidi kuitira mubhaketi renyu kola shuwa makapai takambomwambirira kuti vana diki makadi kumwira mubhaketi renyu bhaketi manje kuti ndisumuke raindiremera ndanditori murwere simi lokuti ndaisakwanisa kuita zvo zvamuri kududza zvokuti tora bhaketi mapota edu anga atoriyo kuti mapota unongogarira ubvoita piya kuimunhu kola hamuna kuregere kwenyu hamuzodzoka munyatsokureurura futi mwari varamba kuregererai hai hamusi kuregererwa zvokumhanya kola takamwirawo muzvikapu zviya simeli mukujobheki ndakasvika Cape Town zvakaitikira muno muSouth Africa kana zviri muno saka maregeregwa tiri safe maregeregwa ndafunga kuti kuZimbabwe kudhara tichakura kati kola mwari wangu waramba alright aiwa maregeregwa kola musazvipami zvokuitira makapu evanhu alright bye guys tambotandara guys tambotandara saka tobatana futizve asi mangwana avafona UK anambofona UK nasi hello UK hello sis Mary yes muri sei kuchandu chiri sei chandu chandu chiri right taura itinzwe ndoda kukonfesa zvangu taura itinzwe I dated this guy saka this guy aiubura singaiti saka achihura kudaro like he was a drama person all the time so he had this safe rimari raigara mumba saka ndakatongoti kuzvinyaradza let me get a spare key saka ndakagadzirisa spare key yangu saka aiti pese paaihurira ndasingachambomubvunzi ndaitora mari I think about 500 1,000 and so forth every time and kuti ndandibvunze kuti mari iri kuenda kupi anga asingakwanisi hello ndakatenda saka makaba mari saka ndaitora mari every time saka ndasingachatombomubvunzi not even one kuti wazohura warara kupi waita sei nangonozvomora mari ndaitongonozvomora mari but takazosiyana zvinhu saka mukusvika musina mbobatawo svika masiyana handina saka kola mumaregeregwa inyu musazobe futi kola ngozi mukatanga muchiba mari next time munopesera mabari munhu chaichai sabe alright kola alright guys ndakundonovata guys guys nhasi Friday
Nasi Friday, guys. It's Nasi Friday, guys. Guys, you know what? Nasi Friday, the diaries. Hello, Kola. Hello, good name. Yes, Kola, I'm to say. Nothing like you. Mushe shukuchi. Something ndoda kuita. Ndichikura ndandiri kumusha so ndaitya kuti kuda banza. So ndakanga kuti muchina yangu yanga kuda kumara 4 zviwa kunoita. Maita china kuma 4. Yanga yatone timetable muchina yangu yekuti kuma 4 inenge yakuda kubuda. So ndaiva na nasi munongoita kuma 4 Kola. Aiwa. Makazochinja. Alright. Okay. So ndaiti kana ndakuda kuita ndingade kuda pasi ndaitora hembe dzangu ndainike makuso vanga vaishanda ezveaudio. So ndaiti ndakatora hembe dzedziya ndoitira ipapo makuseni kuziwa kunoizwa masikness asatamuka ndonorasa. So hembe dzakasvika pakupera ndichingoita izvozvo pavakazobva manje vauya kudobva kubasa ndopavakaona kuti pane dzimwe hembe dzisipo. Saka hembe maishandisa kuita toilet matishu. Maitoputira. Ndoputira. Ndobva ndanorasa. So hembe dzakasvika pakuita zvishoma. Pavakazobva manje kubasa vauya kudofa ndopavakaona kuti hembe dzavo dzakashota. Ini ndopana ndabva ndakwirawo bhazi ndadzokerawo kuHarare. Vasara kuti mwana wasekuru wangu akaba hembe nanhasi vanotongoti ndakaba hembe dzavo kubva ipapa ndokumusvikira mumusasa. Makadi kuvaudza kuti ndakanga ndichiputirisa tsvina yaibuda navo. Kubva ipapa ndazomboonana navo but nguva dzavo vanongoti ndakaba hembe ndakaenda nadzo kwaRarare. Saka maizoti mwana muenda nadzo maidzirasha. Ndairasa kuseni kunzi kwaedza kwekwe ndorasira musango ndaingopotsera zvakadaro. Saka dzina kana mbozowanikwa hembe idzi dzakazara tsvina kudaro. Hazina. Kozi ndaitonyorasira musango makuseni ndaimuka ndinorasa. Kola maibika firimu chaipo. Maibika firimu. At least mari urure yenyu marekere kwenyu. Chero wakati makabasi yenyu mari wakuregererai. Alright, sharp. Nasi choya, nasi midhoto yoga. Midhoto, guys, intinde guys, ucharamba chunganidze midhoto. Chireka intinde guys, tozobatana mangwana ndika. Utsina mai mwana. Hembe, madzidzo musaenda kudzimba dzevanhu muchinohla. Kumba kwevana kuhliwi mazvowaka makapa anowetegwa. Madhoti anotaugwa nawo muteletu. Ndakutora vekupesira vekuAustralia. Vekupesira. Hello, Kola. Muri right. Tiri right, muri sei Kola. Inini yangu ndine confession iri aberoti ndotangira papi. Iri very funny. Taura henyu Kola, tichakateerera. Okay, inini petanga tiri ma-student nurse. Zvinodzingisa basa. Taiti tichienda kumawadi emachemberi varume. Saka taiti kana tichivagezesa tobva tatanga kuvatambisa mboro. Muri manesi. Muri manesi. Tiri ma-student nurse. Kumaizviitirei? Zvaingotinakidza because vanonga vakavata vachizviita vagwere. Saka ivo vagwere vaiwa sei muchivadaro? Vaitozvifarira watoramba kutoda kutoita maoko ako kuti urambe uri ipapapa uchingovatambisa nemachende zvese. Kuna Australia hakuna makamera here? Hakuna makamera kumahospital? KuZimbabwe kune makamera. KuZimbabwe? KuZimbabwe kusikutani. Eish. Ndati ndiri student nurse. Okay.
nesi. Samaito zvita muri masidenti nesi ese. Vane msikanzwa inini nana Sawira wangu. Hey. Samaingona kigwane kungodaro vanhu so. Ivo vana sekuru vacho vaitozvifarira endi vaitoti kana wakugezeswa vaitoti ndikuda kugezeswa nauyu because vaizi vakakuti tozovatambisa. Hey, masaka ito zvino ma-qualified nesi makazorega. Takazvireka. Zvodzingisa basa. Atete kungoti kuZimbabwe nyange wakazvitaura hazvina proof hapana kana. Hazvina proof zvakatopera plus vachakuwana ikupi. Asi mungazvita kwamuri kumunodzinga basa kola mukatamba nhamo chaipo. Musambozviita ini. Musambozviita kana. Eish. Zvaitirakidza because vanasekuru vacho vanonga wakutozvidawo kutoti nditambise mwana wangu hanzi ndigezese kunyatsogezesa ipapapo. Inotanga yakavata uchingotambisa uzotoona kuti aikazi sekuru havasi kutomborwara chino. Ozotanga kukudaidza nzi gumbo rangu ndikuda kugezeswa futi. Ko tokotarisana so kutoti vari kuzvifarira. Saka muri kuona kuti paevery department kune zveko zvinoitika tisingazivika. Zvakawandisa. Hey. Zvakawandisa. Zvino kana zvisekuru zvaizomiriga zvoti chindipai maihodi. Anonga akangovata pamubhedha hapana chaanogona kuita kungosimuka kwayo chete but zvokuti hanzi angagona kuita simba rekukurepa haakana. Ipapapa ndo unonga wakatomubvisa hembe dzese uchitomugezesa ibed bath. Hey. Uchitomugezesa. Saka kana wasvika ukotanga kumutambisa woona iri kumiti. Tongotarisana nenana nevamwe umwe Sawira wangu anonge echigezesa umwe anonge ri pane imwe next bed. But ndo ndandifunga kuti ndakaona vanhu vakurara pasi gameno kana kuchine mubhedha. Zvakaoma koni. Asi maruriro yenyu at least zvapera maregerego. Alright, kola musora bondla maita basa. Guys, bye bye, ndokubatai mangwana, bye bye.